dzangu shamwari ndichingofunga nyaya dzedu dziye nyaya dzedu dzebato rokwati munari kufona chiwa ndiri pa ndichingofunga nyaya dzedu dziye nyaya dzedu dzebato rokwati pfungwa dzangu ibararamanya nekufunga muramangwana chii chiitika ndifanze kana ndisina kukuona rudo chete runondituma kuti ndikutevere shamwari mudiwa wangu ndiudziro pachinemuva dedzai vamwe guys tengai vamwe dedzai vamwe vasasare happy mood happy zviparika zvangu hello guys hi guys maswera sei manheru mamuka sei kumatima nenyika nchiti aiwa sadiponani ninjani dhumela matsera nhapudzi bonjo nchiti muri sei guys muri sei kumatima nenyika sorry guys sorry ndandiri kumbotsvaga kafoni kakedu kadhura kaya kabva kafa apa tinofa kuita mafoni ose tachitova kuita mafoni 4 nhasi saka zvatinongovena vachizvida noita kukumbirawo dzavamwe zvakaoma ndakumbira vamwe saka ndine namba inoda kuti ipinzwe ipinzwe mune chifoni chamufoni yevamwe yandakumbira kuti tingoshandisa panguva ino chete titongoisa namba iyoyo kana tapedza tozodzima hedu ehe tozodzima tanakaseva namba right so dedzai vamwe guys mubva mashare live zvacho kuita zvokuda kuita kunge zvatumwa seko hanimaona hanzi simukaita neoutfit inongori chitopu nesketi just a skirt and top right 7 sezvairi 7 ezita racho right dedzai vamwe mubve mashare live guys dedzai vamwe mubve madiaries ka ndokumbira kuti mubhf please bf handitika because family iri kuya yese pano isisi chedu hatisi kuputsa vanhu hatiputse vanhu handiti tinobatanidza vanhu handitika vanenge vauya vachida kubatanidzwa nenyaya dzavo saka mukwasha mwana ivhuya amai nababa vose pasho nhasi varipo pano ndakavaudza kuti vari kuzviziva kuti tinenge tiri pano izvozvi vakamirira mafoni angu saka ndichaisa vamwe pane imwe foni kuti zvirege kuita confusion because panogona kusumuka mashoko akawanda wanda kuti tinyatsonzwa nyaya zvizere antimaona nokuti kunzwa uku wonzwa uku ha zvinhu zvacho zvinotinetsei handitika saka tichida kuti tifambirane pamwe chete vanhu votaura nyaya yavo pamwe chete takateerera sezvinei vasati ndavaunza pano handiti sekutaura kwatakaita pano makataura mukati mimi tangai mabata musikana uyu ivhu ari oga right regai ndigare ndataura asati auya kuti the following day yacho ndakabata ivhu ari 1 ndokumufonera handitika ndabata ivhu ari 1 ndikamufonera akataura zvaakataura asi ndakazama kumusimbisa kuti adzokorodze oga handitika zvisaita kunge ndini ndataura kuti adzokorodze iye oga nemuromo wakachidi achikuudzai kwete inini handiti mazviona vedwe peshipatisha kana aiwa kani forget about that one forget waseva kuti nyora seva kuti maiswena ehe tikuda kuona namba dzachona apana kana outfit amuda kuona guys ingori top nesketi isketi just a skate guys ingori skate chete netop apana kana chimwe chimboripo apa right kanchidzokera masuri ndepandobaya apa right saka ndakumbira foni yesi George ndakumbira foni haisi yangu saka ndabata musikana akabva anditsanangurira zvakanditsanangurira yesi mandla kandepi bababhonzo ndakaona maiswa palisti bababhonzo asi vanhu vanokujairira ipa bababhonzo havakuzivi nhai kuti munonzi bababhonzo right saka
guys musikana akataura chii akataura zvakataura zvinavirwe zvaita sei kuingabhushiriwa chabuda wani nhasi mujereko zviri kufamba sei kupana anoona right saka akataura zvakataura asi ini ndichati chi achataura oga handichika kuti munyatsonzwisa nyaya iyi ndopamunoda kuti munyatsobata kuti pati ndakakudza kuti musamhanye kuti ndiri timu ningi vamwe mukati aiwa ambuya vane maflows avo amai zveshuwa varipo ndoziva vakateerera ndakavaudza mukwashawo kana akatoteererawo ane maflows ake ende pane nhemawo dzimwewo dzatakaudzwawo pano dzandakazowanawo kune chii kuna Eve handitika saka ini ndichati Eve nemurume wake pane imwe foni ambuya pane imwe foni handitika ndotanga kufonera ani regai nditange kufonera amai ndovaigara ndavaisa panhingi kana vatanga noisi guys zvandichaita kana vakatanga noisi ndinoisa ndokata vamwe ndoisa pamute but ndachida kuti vose vasangane apa kuti tinyatsonzwisa nyaya yachona ndifoni dzavamwe idzi ina handigoni kuoparata foni dzavamwe iyi iri kutofona right yakuringa halo mama vaswera sei taswera right chirambai makabata makadaro asi mama ndisati ndaunza mukwasha wenyu namwana panapa nditika zvatakataura zviya ndandichikumbirauka kuti mumbomira chii hasha imbomira toda kugadzirisa nyaya handiti hatisi kuda kuita hondo handitika isu hatidi zvehondo toda zvekugadzirisa nyaya saka mukasimudza voice stereki mukatanga kushaudha hatizivi mukwasha anogona kuzokupindurai kana kuzodii hazvichanakidzi tobva tatara kuigadzirisa nyaya handitika toda kuti zvinhu zvifambe negwara saka regai tinzwe iye zvaanotaura tonzwawo imi zvamunotaura mese muripo handimaona mwana wenyu tonzwawo zvaanotaura handimaona then totangira ipapo exactly mukadaro munenge magona right pakanaka chiregai nditange nekudii nokuti murume ndosingazoti murume mazhizha ndemafoni ari kushota panapa murume uyu nemukadzi wake ndovaisa pafoni imwe chete kana kuti zvofamba sei apa right regai ndidiko todiko apa right regai ndifonere murume aiwa vari kuzviziva vavakatomirira 8 vari kuzviziva hello bamnini maswera sei taswera muna majemere padhuze ndibve ndangova edha pacall kuti miminge pacall 1 because ndina amai pane imwe foni vari padhuze alright kana vari padhuze regai ndivaise kana ti mongoshandisa foni 1 handiti nokuti muri pamwe chete muri pamwe chete mongoshandisa foni 1 right bamnini bamnini yes tina mama panapa tina mama venyu panapa vanovewo mama vedu panapa handitika maisiwela tinavo pane imwe foni vari kukunzwai zvamuchange muchitaura amaisiwela right tine mukwashawo zvakare pane imwe foni naEve handitika saka sezvandataura nemi sezvandakumbira mama zviya kuti hatisi kuda noizi hatisi kuda tiri kuda kuti zvinhu izvi zvitaurwe zvakanaka titange panyuwani tifushire zvakudhara totanga patsva tikabvumirana ndinovimba kuti zvichafamba saizvozvo totangidza nhasi tochera chikomba toviga zvakare zvakaitika kudhara zvese handitika totanga panyuwani asi tisati tasvika ipapo ndofunga imimi amai na bamnini vasharara handitika mune zvinhu zviviri ndimi mune tongoti kasikabhu kamuinako muri tukakusawirirana kari pakati penyu muri 2 handitika so ndikaendawo kuna vashawa bamnini vanotaurawo saidhi ravo ndoyawo kwamuri motaurawo saidhi renyu saka ndakaona kuti zvokuti saidhi zvinonetsa isi toda kuti nyaya igadzirwe chindambe tite move forward because avashirara vanogara nemwana wenyu handitika vachigara nemwana wenyu hazvina kunaka zvese zviri kuitika izvi zvinofanirwa kunge imi muchitoziva kuti mwana wangu ari pakati iyewo achitozivawo kuti aiwa mwana kanzi arwara Eve uyu ndiri kufonerawo amai vachitouyawo kuno kuti zvidai pave neukama hwakanaka
handitika ndosaka makatsvaga munhu asiriwo ukama, munhu ari neutral akafanana neni asingakuzivi mese handitika right. Saka ndoda kutanga naBamunini, ndinzwe ndipe Bamunini mukana tsati ndauya kwamuri mai. Amai muti mundiremekedzawo nokunyarara, nhasi ndiri pabasa rangu, saka handisi kuzotora leta kuti nokuti muri mukuru muchandivhiringidza pabasa. Aiwa, motonyarara, kana ndati nyararai motonyarara. Handimaona timbonzwani mukwasha kana aine zvichemo zvake, nokuti tikangoti ngatitei move on musina kugadzirisana kuita clear out everything kuitira kutsvaga kuwana closure pazvinhu zvese, hapana zvatinenge taita, tinenge tasiya nyaya ine magap. Saka topa Bamunini votanga vataura zviri pamwoyo pavo, vapedza touyawo kwamuri mama, mapedza toenda kumwanasikana if apedza then tochiona manje tovhara sei nyaya iyi, takuchitsvagawo takuchiinda move forward handitika. Saka Bamunini ndiri kukupai mukana, mai venyu aripo ine mashoko amunoda kuti mutaure kuna mai venyu pano, toda kuita move forward nenyaya iyi. Hello Bamunini, ndakateerera. Hello. Ndakateerera Bamunini. Okay. And I think I don't have a lot to say, but I think I will have a lot to respond to. Okay. But what I can only say is I think Magandi Fonera Mimi. I think 2 days back, and mangamune ma concerns enyu magaraiza akabva kwavari, and I said zvese almost everything which they are accusing me of, it's not true. Zvese zvavantaura, I don't know. Hamusi kuvanzwa. Yuhi, Neymari. Ndodiko. Alright, regai nditekusa apa. Makuvanzwa here, ndimbotirai kutaura Bamunini chinzova kuti havasinyatsokunzwai. Hello, kana ikaramba isinganzwiki foni iyi zvandoita, ndakukuedhai pakoli 1 mese ipapo, asi kana usina kupiwa mukana wokutaura hautauri, unonyarara ane mukana ndiye anotaura. Imbotaurai tinzoti vari kunzwa here vari pafoni yavari iyoyo. Okay. Handizivi kuti ezvine zvavanokwanisa kundinzwera vachitaura. Makunzwa here? Right, vanzi takunzwa. Ndanga ndichiti inini pamakafona in the last conversation yenyu yamakaita, I think there were problems cited from my side. Ndaiti inini all the accusations which you outlined to me, they were not true. All right. Yeah. So what I was saying is, I don't know. Mati, murukunzwa. Basically, let me say, Irukata. All right. Mirai Bamunini vari kuti irukata zvandakuita mai. Tutoda discipline yakatosimba pana, hatina zvokutosekera. Ndakuvaedza panapa. Ndo zvandakuita. Saka mama ndakukatai pachifoni chamuri because handina hangu mafoni maviri, ndine mafoni 2, saka ndatokumbira somebody. Ndakukatai ndokuedhai pafoni 1 imimi naEve nemukwasha. Asi kana musina kunzi mutaure, hamutauri, saka ndakukatai ndokuedhai apa. Right. Regai ndivaedhe ipapa. Right. Vangopinda vese panyanga ipapa. Right, vavepo. Makutinzwaka? Makunzwaka? Right. Saka tati kutaura na Bamunini ndo vari kutaura first. Regai timbonzwa Bamunini first. Bamunini pedza yenyu enderai mberi. Okay, what I was saying, inini ndini accused kapa. So if I am the accused, I think I am there to defend myself. Because I'm the one who's being accused. So I can stand there to respond. So I would rather prefer
iwo tanga kutaura. Alright. Because inini I'm not a complainant. Alright. Pakanaka bamnini ndandine chikumbiro chinobva kwandiri inini bamnini chichiuya kwamuri ndechekudai sezvo tina amai tiri kuzama kuti tigadzirise zvinhu zvinde pamberi tingati tiri mazimbabwe tose tiri vanhu vekuzimba mashona tose ndandiri kukumbira kuti if we can be more of shona speaking than English kuti tinyatsofambidzana handimandisenda kunge tinozodherera futi ana amai ava anditi maona saka ndandichingokhumbirawo ipapo hangu bamnini nokuzvidukupisa right amai bamnini vari kuti ivo sezvo imi makanga masusa nyaya kwandiri handitika vari kuti imimi dei manga machitanga kutaura murimi kuitira kuti ivo kana pane zvavanozopindura vopindurawo handitika asi no emotions handitika and no timbers are going to rise tichasolva sevanhu vakuru pano hapana mwana mudiki handitika saka mama taurai zvenyu zvamunoda kutaura. Alright. Ini matauriro angu ndekuti ma-emotions handina kana hasha handina ndinongoti hasha pane nguva yacho iyoyo yazvinenge zvanetsa uye zvakangoitika ipapo zvikaperera ipapo saka chandiri kutaura ndechekuti nyaya payakabvira kare ibva achingotiza ndofunga ndati akatiza 5 times nenyaya yemani ngeyekuchita zvaishungurudza inini uye zvakasvibisa zita redu iwe kwaswela 2 zvandinotaura ndezvekuti iyo inyaya yokupedzisira iyoyi ndakati usaramba uchingotiza tigadzirise nyaya ndofunga ndakakutumira imwe noti yandakataura navo ndichiti kana makuda kuti muzoda kuwana zvamakumbira listi uyai tigogarisana nokuti haizvi nyaya yelisti nyaya yekuti mashungudziro namuri kuita zvamuri kuita ndozvatida kuti tigare pasi titaure kwete mutumire listi tozotaura listi kana tachinge tapedzerana ndo ningi yekutanga yandakavatumira ndikati kwete kuti mutaure kuti tipei listi yekurorai. It's not about kuroora ndida kuti mugarisane zvakanaka nditaone kuti chii chiri kunyanya kunetsa tingatifumura Pretoria yese yekuti hapana anozviziva zvakusvibisa zita rechechi zvakusvibisa zita redu zvakusvibisa chimiro nokuti hapana asingazvizivi nokuti kana wakudhiraivha motikari yegirlfriend pane mukadzi waunenge unaye ndakamboenda kumba kwavo kwachanozviziva ndikataura navo nyaya yacho ndikati zvino handina simba handina rekuti nditonge kana nditaure nokuti wangu mwana haana kuwanikwa asi ndanga akawanikwa ndaive nesimba rekutaurawo asi handina simba ndofunga ndakachima pamberi pake mukwacha ndichichema ndikati iwo ibva dai wari mumwe wasiburuka nokuti hauna masimba aunawo munhu ari kuita zvaanoda anogona kungoroora uripo nekuti hauna chaukabisirwa at least dai wanga wakabisirwa waiona mamiriro aunoita nokuti uri mukadzi wakarohwa zvino apa wakungoitawo segirlfriend simba racho hauna saka ndopaakazouya kumba palockdown yese chero paakauya kumba lockdown yese havana kana kuzomboya vachiti vanodongorera mukadzi zvinoita kumwe vakadzi vana vachizonyengerera vamwe varume vana vachizonyengerera vakadzi haana kuuya kusvika panguva yekupedzisira iye vakazongotorana manje ipapapo achinzi chiuya ari kuzodzise motikari ndokunodzisa motikari ndozvakundokuenda zvachose sakarangana kuti uyai tigare pasi kana kuti uyai titaurirani nyaya ipere tinzwei maningi masaidzi enyaya kuti chii chiri kuitika hapana munhu akauya havana kana kuresponda kana kudaira message vakangonyarara vakadaro kusvika vazotora manje ibva akaenda naye ndopadakazotanga nyaya yekutaurira namashoko asina kunaka ndopazvakatangira ipapo. Alright. Saka nyaya yenyu imimi muri kuchema nekuti in other ways toda kuti tinyatsa kuve honest to each other pano so ndinda kutaura manje isati mashoko ndiri kutoitira mother mai vedu vechikuru ava kuti tinyatsofambidzana zvakanaka saka imi mama muri kuchema nenyaya yekuti murume mukwasha wenyu anomboitawo musikanzwa saka achita musikanzwa kudaro semunhu asina kuroora ari kukubvisai chimiro saka akaroora at least zvinenge zviri nani nokuti mukadzi anenge achigona kumirawo achitaura kuti ini ndini mudzimai wemurume uyu ari kuita zvinhu zvakadai handiti ndizvo ndozvandiri kutaura nokuti izvozvo zvinenge zvine chiremererawo kuti ukatidzokera kumurume nokuti anenge ari murume wake vakamuroora nokuti vabvera vanotodzokedzana sevanhu vanotaura kuti rodanana vanotodzokedzana zvino kana vangodzokedzana semagirlfriend neboyfriend hazvina kana chimiro mangwana zvoitika nokuti zvaripita kwenguva yakareba zvinhu izvozvo zvichingodzokorodza vachingoshungurudzana ndofunga if ane chirwere chemusoro kana ariko kana akaita stress ane musoro waanotemwa navo nguva dzese mumwe anotopedza kana 10 days
asi akauya kunokumba hauna kana kubvira wamutema musoro iwowo kureva kuti zvine zvakutokreta kuti chimwe chirwere nemashungurudziro aanenge achiita ikoko nokuti simba haana kuti anorwa sei. Right. Saka mama muri kureva kuti imimi nyaya dzese dzinoitika idzi kumba kwaEve naPamnini munodzinzwa naEve imimi. Nyaya dzinodzinzwa naEve uye kuti imwe nyaya dzakatojeka imwe nyaya yacho vakatoisa profile yavo negirlfriend. Bamnini imbonyararai, Bamnini imbonyararai, haisati yasvika nguva yenyu muchataura. Musikana mukadzi wacho vanotori 2 mumwe akaita mukuru kozouya uyu mupurisa. Makaziva sei kuti munhu aiswa pastatus kuti girlfriend yavo? Ndakaziva naEve vakazadzikisa kuti girlfriend. Eve ndiye, saka Eve ndiye anotora mashoko achikudzai kuti zvakadai handiti? Right. All right. Pakanaka chose. Mwana wenyu mama adanana nguva yake agara zvakadii, nguva yakareba zvakadii nemurume wanayo? Handizivi ndofunga kana dzava 12 years. Okay, 12-15 somewhere there handiti. Mwana wenyu ane makore mangani? Ane ma 38. 38, iye akati 40. All right. Tinongoenda tichidaro. Right. Sezvinei Bamnini nyaya mainzwa handitika apa pane zvataurwa naamai venyu so far, pane zvamunoda kututsira kana kuti pane here zvamunoda kuti mutipokanei tisati tapinda kune muridzi wenyaya, because ndofunga ane nyaya yose ndiEve ari ipapo ndiye anotakura mashoko achiudzawo mai kuti kune kwakadai obvawo odzoka nemashoko kwamuri oti kumba zvakadai sekuti ndakamboita nemi mose ndakati nyaya iyi Eve ndiye anokwanisa kuipedza, bhora riri mumaoko maEve. Andimaona ndofunga zvabuda pachena mazvinzwira. Mune zvamunodawo here kuti mungataura? Okay, yeah, one. To answer question number 1. Ina Eve ndofunga tinonetsana. Kunetsana kwatinoita naEve ndofunga tinonetsana sevanhu each and everyone mudzimba umu vanhu vanonetsana. Ndile pamwepo kuti anondikanganisirawo Eve. But inyaya yekuti handina wandokwanisa kuti nditaurire. I think the last time when I had my problems ndakatraya kuvataurira ivava mama, but it turned out kuti I was the wrong person because ndainzi unonditaurira sande. I even regretted when I tried to highlight kuti no, inini ndine challenges angu andowana. So at the end of the day, and I have never been granted a chance yokuti nditauro inini side rangu, because ivo vanga vari around and plus ine ndiri murume, some of the things I just ignore. But ivo then at the end of the day zvinozoita kunge inini ndini ndringori problem. No. All right. Bamnini musati maenda kure regai ndikubvunze ipapo. Mirai musati maenda kure mirai ndikubvunze ipapo. Mati makaenda kuna mai mukambonuvapira kuti ndine dambudziko rangu rakadai. Maienda kuna mai sani makamira sani. Pashona yedu mainda makamira sani ipapapo. Makabvisawo here something tsvagirai kuno zvayo kana chii chekutodza kuti mune mwana chokuti mugone kutaura naamai avo. Tsvagirai kuno ndakabvisa. Okay, right. Point number 1, tsvakirai kuno vakabvisa. Amai tikubvumirana here Bamnini vari kuti vakabvisa tsvakirai kuno? Tikubvumirana. Right. Saka makambenge mati hapana chabviswa, saka tsvakirai kuno vakabvisa, that means vane kodzero yekuuya kwamuri handiti vachicomplaina kuti mwana andita zvakadai, right? Mataurira mai vakati unondiudza sani iwe kuti mwana wangu ane madambudziko ari kuitika, ndizvo Bamnini? All right. Zvadaro zvikadii? So it kept on. Zvokuti at the end of the day I was even surprised because ndaitotraya kuti vatigadzirise ndozvandaihopa kuachiva. Then there is a point yekuti ndakatozoenda kwaApostle Nick, kwaApostle Magola for counseling. Ndakataka kuenda ndega. Vakandiudza zvikanzi no, muye mese. Ndobva tazoenda tese naEve. Yeah. So sometimes my challenges that it doesn't mean that when we are fighting in the house I'm the only one who's always wrong. No. Okay. It does not mean so.
All right. Sometimes tinokanganisirana, but all of a sudden I think I'm responding to the first one. Yavatanga kutaura kuti Eva nogara chitemwa nemusoro and all that, inini the problem. It's not always me. Of course, ndine pamwe pandinokanganisa. Then I apologize. Then pamwe pacho, then the story nini. There is no way yandinogara ndiri wrong every day, always, every time. It's not possible. Number 2, I never placed a profile pic or any started photo your girlfriend. I remember very well that day. Ndakaisa a status, mkazi ndo church. I think it was a pic or a status, I don't know. Immediately mama can send a message. Sikanza atazona zvakwana what. I did not understand. Ndakafuna ndakabanda phone ra if. Ndikamubvunza ndakona if mama ari kurevei. Okay. Eva akupindura yekuti angaudza mai here kuti pane mukadzi aiswa pa status girlfriend. So it so happened that anyway, ndo ndakataura naye ndamubvunza ndikati why is it so? Why is it so? Because even if it is a girlfriend, why is she supposed to ask me instead uriwewe? But anga story, I think after a few days takasangana nemukadzi wacho kuchechi ndikamutaurira kuti no, this is what is happening. Alright. Makaisa profile picture ya member okuchese seningondopinda chechi kwenye anditi ku ECG anditika mongotorawo picture profile picture yangu mongoisawo panhingi penyu mukadzi wenyu asingazvizivi ndobva angoasumawo kuti girlfriend ndizvo. Yeah. Can I ask you something? Alright. Is this kind of in some media or what? No. Are we on social media? No. We are not? Yes. Because as I'm speaking to you, I've got my other phone here, Dripa Facebook. We are on social media, and people, they are even commenting. Muri pa social media kupi kwacho? On your page. What page? And this is live. What page? Your Facebook page. Do you know me on Facebook? I am Sister Melly's diary. Do you know me as Sis Melly? Yeah, Sister Melly's diary. Yes, we are there. Yeah. Yes, we are there. Yes, but we is it are supposed there. to be like that? Because Yes, we are there. I thought this is private. Oh, your mom. It's not supposed to be private. No, the mother asked us put to eBay like this. Come on. Because you are not live. No one knows who you are. No one knows the face, the family. That's why we are doing this. Right. Mkwasha wedu adona. Mkwasha wedu mu diaries. Mkwasha wedu adona. Right. Amai, dimi makati nyaya uye pa diaries, nyaya iswe pa diaries, mkwasha adona. What are we supposed to do now? No, guys, musa manya kuti Sis Melly are wrong. The mother vakauya nenyaya kwatiri did ask me kuti nyaya ngaiende pa diaries. The mother said, varipo pa live, mother makati chi? Ndakati nyaya iende baba nekuti ndakagara ndatovaudza kuti kana musingatora action ina handina kana chimwe chandingaita ndakutoisa nyaya dzenyu pachi ndakatovaudza havana kana kupindura kana chimwe chinhu dai vanga vachiziva kuti nyaya dzinozosvika pakadai dai vakatouya right dai vakatouya takataurirana saka ndokutaurirana kwandakaona kuti kuri nyoreko right right so zvaadropa mai ndo vakati vari kuda kuti nyaya uye pano because already vanga vakaudza mukwasha wavo kuti nyaya iri kuya pasocial media. The mother ava vari kutaura muri kunzwa vanga vakaudza mukwasha wavo kuti nyaya iri kuya pano and tikati ndikavatova ti live do you zvikanzi yes
So zvatakuita now is ndofonera ndodonedza amai ndofonera mukwasha off ndomuudza amai ndofunga kana vanga vakamuudza akafunga kuti amai vari kunyepa handitika vari kuita masketch tomudzosa pano handiti saka madza ndokufonerai zvakare. Alright. Ehe. Right. So guys, ndakufonera mukwasha zvakare kana amai vanga vasina kumuudza because amai vakataura kuti vari kuudza mukwasha kuti ndikutoendesa ku Facebook ku diaries. Ndofunga amai here last time vakatokudza kuti madiaries ndibatsirei nyaya iyi ndicharamba ndichidzoka pano nenyaya yangu kusvikira imandibatsira handitika ende mwana wavo panataura naye in the afternoon musikana mwana wavo mukadzi anga achitozviziva mwana wavo Eve she knew. I spoke to her, she knew. And only the husband because murume aneka ku anyway aripo ari kuzvinzwa saka tusara zvakawanda regai nditaure naye and then I'll come back to you. Regai nditaure naye pasiri pano at least hapana ablocker vese hapana andiblocker varipo kutaridza kuti nyaya ichiri kufambira mberi. Right. Vatoripo vadosenda message. Right. Ramai muri pano. Right. Ramai muri pano.
Right. So guys, right. So guys, this is what it is. A guy to phone it. Am I back? Mkwasha arimo hake comment section. Ati iye haasi hake interested nezvekuti haasi prepared kuti anga ari pasocial media ende havana kumuudza sekutaura kwavaita amai kuti vati vakamuudza. Saka isusu nyaya yongoendera mberi kana tichitaura hedu namai, totaura namai, tovaudza. Mukosha ninga chiti akari kutarisa hake arimo mucomment section. That is good. Anditika yeah. Right mama. I think mukwasha wenyu munhu ari private. Singadi zvokuti anoda kutevera hake dzimwe nyaya anga singadi hake kuti auye dho anga asiri kuzikanwa kuti ndiani face ndiani vepi zvazofamba sei, but zvisinei ari kuona sekutaura kwaita kuti ndine foni yangu iri kuona iri kudai so. Anditika saka semukosha zvaanga achitaura anditika imimi motaura zvamunoda arimo mucomment section mochiudzawo mukwasha iyewo ozodecida zvanenge achida kuita. Anditi mazviona. So ime makamuudza here zveshuwa mukasha sekundudzwa kwamakaita kuti muri kuunza nyaya panapa mamakamuudza mukatarisa sisari baba pane yekutanga ndakakusendera ndofunga ndeyaAugust yandakakusendera message panhingi paWhatsApp yayi ndichinyatotsanangura zvekuti zvemalisti chichi mukaiverenga yose yaneka voice note kaya anonyatotsanangura ndikatovaudza vakapota vachiti kumba kwavo vachitiza tifunga kuti ndichaita zvokunopopota ndikavaudza kuti ndichakuisai pasocha ndichakuisai pamedia ndichakuisai paYouTube ndakavaudza ndikati zvamuri kuita mukasauya kuzoti titaure ndichakuisai paYouTube yaiti kana muda kuti munhu nekuti hava respect anojerera harespect anongoche zvaada kuita ndakavaudza ndikati niko zvingona isusu hedu atiputsanisi vanhu tanga tiri kuti tinogadzira panapa panogadzirwa nyaya dzakawanda. Imimi munotevera panapa munozviziva. Anditika munotevera pano munozviziva pano nyaya dzakasiyana dzakawandisa tinodzigadzisa panapa zvichitoenderera kumberi, and it will be a lesson to other people as well kuti mukurarama umu this is what should happen. Kana vanhu vakakanganisirana vanogona kutoregererana zvikaenderera mberi. Ndo diary zvayakamirira in case mukwasha anopota achimbojambwa nemamwe mashows I know arimo mucomment section. Mukwasha aripo pano mucomment section anyway, so don't worry anenge achiona. So sezvinei amai mukwasha mamundu achitaura kuti ini ndinokanganisawo takuda kutaura nemi abi yedu nokuti imi ndimi makauya ndimi munonyanya maybe kutove active kudarika mukwasha. Anditika iye ari pake asi angasiri active sterek, but now they are following vanenge vatorimo anditika vatorimo mucomment section sekutaura kwaita pano kuti ndiri kuona and this and this and this, so it's good. Tienderera mberi. Mukwasha you are watching Masharara, we want to let you know kuti tina interest whatsoever kudestroya, but tinotoda kuti tinotoita basa rekuti muvakane vanhu ngavavakane dzimba ngadzimire. Anditika ngadzitomira masquabs ngaasquashwe vanhu vaenderere mberi zvisinei muchafollowa muri mucomment section. Kana mukanzwa mapiswa imomo mune kodzero futi yekungodi yekungoramba yekungofona because muchiri online sekuona pandaita muri online muri pano munogona ngofona hatikuvhariri panze, right? Amai mukwasha wenyu anga achitaura pana pakati timumba medu matinogara nemwana tinokanganisirana tichikanganisirana takadaro azvireve kuti inini every time ndinenge ndichingori wrong nemiwo mwana Eve anenge ariwo wrong sometimes anditi mashona asi ende akatomboyawo kwamuri achitaurawo kuti amai ndo dambudziko randinaro iri dambudziko rangu rakamira rakadai imi mukamuvharira panze mukamutsi aiwa anditauri newe nokuti hapana chawakabvisa asi yana kuti ndakabvisawo tsvagirai kuno anditi maona. So ndisingazivi kuti pana vatetere vaEve vari mudhuze vekuti murume yaikwanisa kuenda kuna tete vaEve kunotaura natete vaEve kuti ndiri pano because ndakamubvunza mubvunzo uyu nezuro kuti ko vatete akandipindurawo zvaakandipindura nekuziva ndichatauri zvangu pano zvinhu zvitina basa nazvo tichitauri nekuziva kwaanoita kuti vana vatete pane nyaya dzinenge dziripo dzakadai akanditsanangurira handiti maona. So paizofamba sei apa auyawo kwamuri achiti amai ndati inini kumba kwedu kwakuna kumira zvakanaka nemukadzi wangu so tauraiwo nemwana imi moti handitauri newe paizofamba sei?
Anyway, inini ndofunga ndinotaura ndichitya Mwari ndokuti ndinonamata. Ndinotaura ndichitya Mwari. Handingasvike pakuti kuti mwana wangu ari right. Ngaapupure chokwadi achitya Mwari semunhu anonamata Mwari. Pandakamudzinga ndikati handidi kukutaura newe. Sero zuva rimwe randakapindura shoko rakashata kunze kwokuti kwandakaenda kumbonopopota kumba kwake pane zvaitika. Handirangariri zuva rakaita sairoro. Uye zvaakati ndakaenda kumapastors kuchitechi kunobvumirwa kuti unganidza vabereki kune makanselasi. Akati kuti shedza iswe mhuri takagara pasi kuchechi ikoko. Kunobvumirwa zvese kuti Huyai mugare pasi kune makanselasi. Akati kuti tora tikakosa. Kuchechi tikakanselewa tese tikatsurwa pamberi paMwari tese. Ndinozviramba. Uye iwe ungatora status yako iwe muri tu nemukadzi. Woisa papanhingi pastatus yako inoverengwa nemunhu wese. Status kuisa pastatus kuitira kuti munhu wese aone. Saka maonero andakaita ndo maonero andakaita iwawo. Haungaise iwe nemukadzi makabatana makatarisana. Woti kwanzi munhu wokuchechi. Woisa pastatus pasina kana chinangwa chawaisira pastatus. Izvozvo zvine question mark. Kunyange kumunhu wese. Hakuna munhu angatora status yake nemurume mukadzi wenyu murume wenyu mimotora nemukadzi. Woisa pastatus pasina kana chimwe chinongomisa ipapo. Apo pane nyaya iripo yechokwadi. Iri kuitika saizvozvi itoripo yakatoitika yavanotoziva kuti mota yavaidhiraivha haisisi anga isiri yake. Right. Yanga ine girlfriend. Right. Mwana zveshuwa. Right. Ipapo handinokurisana napo handina kumuzora masure. Kana ndakadzora handichazirangariri ndinokumbira rirege ipasi. Alright. Nokuti ndichitaura naEve inini handitika ndichitaura nemusikana inini handitika tiri 2 akanitsanangurirawo nyaya yemotikari akaiconfirm akataura sure kuti munyaya yemota yange zvakaitika izvezvi zvemota izvezvo asi sipo handiti maona ndakamubvunzawo sekundituma kwamanga maita ini kuti ndibvunze mubvunzo kune mwana wenyu mubvunzo yamaidawo kuziva kumwana wenyu ndakamubvunza kuti alright nhai Eve ndinoti undudze magariro ako aunoita nemurume wako akatigere zvakanaka handitika asi kuti apo neapapo handitika munhu anonetsa ndikati kana chiti kunetsa unenge uchireva kuti kudii handiti akati anopota chindirova tinopota timborwawo handiti maona ndikati raiti munopota muchirwa akati ndinorwa ndikati saka pakurwa kwamunoita unoziva here kuti tine macases atinawo evanhu vanogona kurohwa pakaipa odonha obva afa uchiti hanzi anopota achindirova handi asiko zvino hachazviiti handitika unorohwa akanguva yakareba sei takataura at length akandipa reason yekuti munoona zvinoitika inini am 40 years ndo matauriro akaita pa 40 years ndine mwana wangu musikana ndine mwana wangu musikana atokura kana ndimiwo ndoita munhu wekuti nhasi ndaita murume uyu ndabva mangwana ndaita murume uyu munoziva kuti nezuro ndichitaura nemusikana she was stressed to the point yekuti akatombosvika pakuti inini ndakufunga kuti ka beta ndipfeke zvinhu zvangu ka ndosiya vese ndongofamba hangu nenyika ndichienda antimaona. That's when I said, no, you can't do that. Antika, hakuna singagadzirisiki. The fact that kuti amai vakwambasha kwati vanoona tichibatsira vanhu vakawanda. Tocha nawo vanhu vakuru vasiri vakuru semukwasha wenyu, vakuru kudarika mukwasha wenyu. Antimaona, pano munozviziva ivi. Antimaona. So zvinhu zvinogadzirika ende nyaya yacho yanga iri kufamba zvakanaka, yanga iri kugadzirika. Up until imimi mama akaudza mukwasha kuti muri kuuya pano ari kuti anga asingazvizivi kusvika azozvionawo. Antimaona. So anyway, tino respect choice yake kuti avhundukawo kuti maybe kuda but hakuna ari kuziva kuti ndiani munhu wacho ende hakuna ari kuziva kuti ndeve zvazodii hakuna kutombovaziva anyway ini zvekutongozivawo kutaura navo otherwise hakuna kutongovaziva nekungovazivawo kwandovaziva kokoko hamene chichingokuva zvakadaro handimaona but zvisinei mwana manje nyaya yese kamuri kunzwawo mukwasha wenyataura kuti hanzi inini zvimwe zvinhu zvamunonzwa izvi munonzwa naEve imi mataura munonzwa naEve Eve ndiano yachikudzai abva kwamuri imimi Eve anodzokera zvakare kumurume wake oendazve kunotaura kumurume wake like kwaiko zvino hamusi kutodzana nemwana wenyu imimi handimaona musi kutodzana nemwana wenyu imimi ari kudivirani remunhu waanogara naye asi kana zvichinge zvada sokuti nyandurane ikokoko odzoka futizve oyaoudza chi okuudzai imimi kuti zvakadai ndakamuudza nezuro ndikati iwe ndiwo muridzi wenyaya ishi iwe ndiwo muridzi wenyaya iyi ndiwo unokwanisa kuipedza because ndiwo uri kuenda kwese ndiwo uri kuudza mai ndiwo uri kuenda kumurume uchinotaura handitika nyaya yerespect murume anoti iye hake haana pakambokupindurai pakaipa aingopindurawo zvinhu zvamunenge mataura ndo paaipindurawo ende haatodi kuramba achitopindurana nemi
and haatodi mamwe mashoko amunenge muchitaura muchimuudza pamusoro pamai vake because havasi involved munyaya izvi zvokuti mukwasha weine zuro angasvika paextend yekuti ndakunosvika kumba right now ndochiti mwana ngachidzokera kumba kwavo uyu mukadzi uyu achidzokera kumba kwavo handichaida kumaproblems and I had to ask ndikati aiwaka mukadaro manje isusu hapana chatagona hapana chatavaka handimaona chiregai kuti kumboitwa conference call iyi nyaya ione tinogadziriswa here handimaona sezvo imimi ndandataura nemi ndikati amai nyaya yekuti munopopotama pane mukwasha muchidii mombomira tinzwe kuti zvichemo zvemukwashawo zvichemo zvenyu handitika titaure nyaya yacho then kana muregererana moita move on nokuti Eve anga akataura kuti iye kuri kurongwa ava vari kufona mukoma masimba imbomira kuti disturba mani Eve anga akataura iye kuti hanzizvo murume ari kuuya kuzoburitsa mari kuzobhadhara mari yeroora mwedzi unouya mari yakasevhiwa mari iripo saka ndisingazivi manje kuti pakadara apapa amai mari vakasevha mari vari kuti vanayo vari kuuya mwedzi unouya kuti vazobvisa mari inzwaika inini zvezvamai ipapo regai ndikutsanangurirei zvamai Eve anofanira kuvachengeta mataurira andakaita ndeyekuti akazobva kuno tisina kupedza nhau yekuti ngavauye tigare pasi tikurukure nyaya ipere agozoenda kana muchinge mapisa mari Eve oenda nemutemo oenda kumba kwake ndokubva akabva azongoenda asina kutaura kuti asi munhu ari kutizira zvakare uye inyaya yekuramba achimbotiza achidzoka achimbotiza ndakuudza kuti i5 times akutozikamwa kwese kuti akumurume akadzokera kwese zvinondidya mwoyo uye kana pasina kamoto kana hapana kana utsi hunoita pasina moto handingaite benzi rokuya pasocial media kuzotaura nyaya isina nebasa rese inyaya iri dhipi handitaure kuti akandipindura zvakashata haapinduri zvakashata haana kundipindura zvakashata aiwa even pamavoice notes amakandipa nezuro paya shuwa haana paakapindura achitukawo mukwasha uyu haana imi ndimaitovei zvenyu nehasha dzenyu samaiwo munokodzerawo ndakamudzawo zaiyi naiye ndikati aiwaka amai vane kodzero yekuti vapengerewo handitika nokuti mwana wavo wauri kugara naye vane kodzero asi iwowo handisi kubhabhadzirawo futi haunawo chawapindura chakaipa ndakamuudza zuro iniwo futi ndakati ndaneta nokuramba ndikuita sebenzi unopopota kumba wodzosogadzana ndonopopota ndikati ndaakuita sebenzi ndaakutobva pana Mwari zviri nani ndisezvo ndakaona kuti dialysis muri kuyabatsira vanhu vakawanda vamuri kuyananisa vachidzosogana muchibatsira pane makansela pane vapi vanopa vanokuzvawo ruzivo tinavo vese tinavo vese vakutamba kugumirwa regai ndingoisa nyaya yangu iyi ndione kuti chiri kunyatsokuitika ndiani ari wrong zvingagadzirisika sei nokuti chaichai respect mukwasha wangu haana respect anongoita zvaanoda kana ukasvika anonge kuti nhai vedu wenyaya iyi madi kungoregedza zvamukuita nekuti uyu mukadzi ndimungamendi ndochindani achingopinda muno muSouth Africa pakata mumwe akamukadzi Eve akatiza kana muPumalanga pakazoita futi mumwe Eve akanoda kuroora naye pamwe pabada nemwe flat avaona vari mukadzi zvakatobva kudhara saka zviri kumaafekta anangoramba zvake kuti musoro uyu wese usina kutema paakambogara ari kuno ndosaka ndati handisina kuti chiro ndiyanotemesa asi kuti paanoshungurudzika haangataurirwa nezvemurume wake nokuti handizive zvakaitika paari nokuti zvechokwadi ikoko ndokunoperera pfungwa dzake honai manje zviri kuitika pane vari kutouyawo panapa hanzi toku ndine nyaya nemukadzi wangu ndoda kuti totongwa pano ora imi mbomirai imi mune nyaya yenyu imi mbomirai regai ndipinde komenti imbomirai imi mune nyaya yenyu imi yamuri kufonera tozotaura tichine nyaya yevakatanga kuuya yenyu nemukadzi wenyu tozoitaura kana tambopedza yamai tikuda way forward imi nenyaya yenyu yekuti kwanzi titsiure mudzimai wenyu tichazomutsiura kana tambopedza nyaya yakatanga kupinda mudariro iyi handitika tichazomutsiura ipapo handiti right saka respect yamunenge muchiti respect imimi mukwasha muri kuona pano mukwasha you are watching be it kuti hamusi pano pamhepo muri mucomment section that's effect takuda kukudzai tichidaiso mukwasha muri kutoona iye kutoti muri kutoona ndatoifarira chaizvo mukwasha amai vari kutiwo imaramba yenyu kuti mukadzi wokuchechi asiwo kwatiri chida kudzai chokwadi satirovimbwa tikaviga mpinyi it doesn't make sense kuti munhu wamunopinda naye chechi ndini ndopinda kuchechi kwenyu kai ndokuzivai handiti mongonditora mondisa paprofile picture yenyu azvimeke sense ndo pachokwadiwo ipapo handimaona kuti nyika ione saka panenge pachidiwawo respect
handitika ende 2 zvakare ivhu iwewe handitika nyaya yekuti uri kudhumanisa amai nemukwasha kuti ukwana mai unotaura mashoko kana kumba zvaipa handitika uri kangana kuziva kuti murume asati abvisa roora rekuti amai vanogona kuti oraiti chiuya tigare pasi titaure unoudza mai ndosaka mai vari kurihectawo this way andiona handiti wakati uchagarapo iwe unodzokera kumba uchitiza uchidzokera kumunhu wako unoda chinonzi runonzi rudo handitika kana uchicha neshiti yacho isina shuga uri ipapo chicha uri ipapo uri mupoto uri ipapo handitika hausati waroorwa zvokuti ungamhanya kuenda kunoudza mai kumba nokuti mai ndimai mweya wekubereka vanotoita maemotions vanotoita hasha vachapopota vapopota mangwana magadzirisana iwe nemunhu wako handiona asi nyaya yasarira mukwasha naamai havachaonani nekuda kwemashoko awautaura uko mashoko awataura uko handiona asi dei kuchinzi wakanga wakateerera mashoko ataurira mai kuti chigara pano kana chikuda tevere nemari abvise mari pano moenda henyu kumba kwenyu unegwara dei mai norovana muriko tinoti aiwa muri kurovana muriko watiza wadzokera kwamai mai vane kodzero yekupindira handiona kuri kugarisai pasi chaiko chaiko but you see now kana mukwasha akagona kupindira even mai vako kudza mai kuti torai mwana wenyu muroore muri mimi ndiwo uri kuchikonzeresa nokuti hausati wabvisirwa kana anything 15 years akadiudza kuti ane 15 years achigara nemurume uyu 15 years ivhu ndo zvakataura haana kuti 12 akati 15 saka 15 years ka it's a long time yekuti ugare nemunhu handika ende 40 years hausi mwana mudiki ende zvakarewo mama pa 40 years mwana wenyu uyu kwauyu haasisiri mwana mudiki ndimai vakuru mukadzi mukuru wokuti mwoyo wamai unorwadza mwoyo wekubereka unorwadza asiwo machoices ari kuita aya machoices ake kai mukadzi uyu ivhu machoices ake nokuti mukatokwira BPO nemi muchingoti ivhu mukadzi mukuru ane 40 years mama 40 years chaidzedzo munhu mukuru uzvo handizivi kuti apa pane paunoda here kutaura ipapa hello mama ndati ndipindure ipapo pandakanzwa nenyaya yemukadzi wemotikari yatoripo haizi nema izvozvo ichokwadi chipachena achitsanangurwa uye ndichitoonawo motikari yacho iripo aripo ndakatosangana navo futi iyo nemukadzi yemupurisa mukobvu ndakatosangana navo iye haana kundiona vachitopinda pasendira ndakatovaona ende ndewekuchechi ndewemutribe yavo iyo ndiyo chokwadi havashirani achishungurudzika ibva 1 mari hapiwe mumaoko keshi havapiwi unotozviona wega nokutoti izvo zvinenge zvichiitika zvimwe unotozviona wega musisinezi nyaya yemari munoziva sei nyaya yemari kuvanhu tu mama munoziva sei kuti mari hapiwi akatsanangura iye ndamuudza kuti ko uniform zvausina uniform yekuchechi zvautanzi vamwe vakutoda kuningira ko madi kuningirwa nebaba vokwenyu manje vakatenga sutu zvikanzikana neno havambonditengeri vanongotenga hembe dzavo ivhu handiri kuona zvandiri kutaura uri kuona ivhu ka zvandiri kutaura uri kuona ivhu zvandiri kutaura izvika izvi orit enderai henyu mberi mama ndikazomuti zvino zvakuramba uchingoshungurudzika nekuti ipapapa hapo iyo nyaya iyo yemukadzi iyo itori 100% vakatonetsana ende vanga vasingacharari kumba zvechokwadi zvinototi haina kana kuti baba kuti chii ndotozviziva ini ndotova neproof saka ndikati zvinoona zvapa wasvika panguva yakadai zvinoenda kwaushingirire kana ungoshingirira ugare pane kuti kana uchizotiza ndinokuziva uchidzoka zvino apa shingirira kana waona kuti wakuda kutiza zvaunosinda zvezviya ndakashuva kuti wakuzode kuenda zvachose pane kuti uite chiseko chenyika ingogara kana waona kuti wave redi chaichairo unosumuka asi kana usati wave redi nokuti ndinokuziva uchigara gara ndakamutaurira ndikati kana wangosimuka wadzokera ukangouya kumba ukazodzokera nyaya haizotombotasiki zvakanaka izvi ndichaisvitsako kumucheto nokuti ndaneta nokungo vanhu vachingobvunza kuti zvinokuchechi kwenyu kunotipapi chakadai zvinoni vanhu vanonamata vanodai ndaneta kuita chimiro chakashata mukati mevamwe ndaneta nokuti hapana asingazvidzivi munhu wese anozviziva ndakatomuudza kuti usatize kana waona kuti iwo mwoyo wako chaiwo chiri kumuda usagara pamba shingirira ugare asi kana wangoona kuti wabuda zvako waona kuti zvanetsa wabuda chibuda zvachose usanyanyisa nyika chibuda zvachose iye akangoita ati handisheko zvino handichanodzoki iwe handichadini akarongedza zvakarongedza ndikati usatibate chinhu chemunhu zvaakamboita akamborongedza zvinhu zvemunhu akabuda nazvo
ndikazotora chinhu chemunhu kana ona kuti hauchadii pane hembe dzako anoda sekunonzi pane zvauri zvake chibuda usina chimwe chinhu chake kana wakuda kuti upi kana usati akagadzirira gara akazouya asi akazodai ndosaka ndati ndoda kusvika pokuti ipere tichipedza nyaya iyi tigadzise ipere zvachose. Right, because nyaya iyi chiripo tachida toda kuti nyaya ipere zvachose amai ende isi tichataura nemi ndimi munhu mukuru tichataura nemi handitika imi ndimo tichataura nei nhasi ndimumwe wedu ndimunhu mukuru ava vasharara kana ndoda kuvaapproacha kuchechikoko handika ndokwandichavaapproachera ini kuchechikoko kuti ndini uya waitaura nemiye uya ndini wacho handitika anyway takawanda katiri panapa anyway but haisi nyaya zvayo handitika ndoda kuti mumbonzwawo vechikuru guys ndiri kuda vanhu vane 40 years and above only to call titaure namama mukwasha ndoziva kuti zvatonaka so whether wauya wataura ko hauna kutaura asi uchangohwa life handitika 40 years and above ndachikumbira kuti mumbotanga muri imi kufona panguva ino titaure namai kana pane mistake isati tovimbwa takaviga mpinyi toudza mama kuti mama aiwa apa pakadai so ngapadai mukwasha iwe apa pakadai chakanakira mukwasha munaye mucomment section imomo saka muchange muchingodhivilishana comment section ikoko chero akasapindura handichi mazviona ndokumbira kutaura zvishoma taura yeni mai vake kana varipo mai vacho vacho mai vake vanti variko vari kurwara variko kwete vakatokunditsanangurira inini kuti anonetsa noti pavakambonetsana 2018 vakauya vakanditsanangurira kuti pane mukadzi wavari kufanidzana mai vake kana varipo avape foni avabvunze vakanditsanangurira nyaya iyoyo kuti anonetsa uyu akatomboita mukadzi nesi yakambomusiya kuzimbabwe mai vake kana varipo ngavape foni avabvunze vakandiudza ini tiri paECG. Alright mama, alright. Ngatiregei kuti tiinvolve vari kurwara ava iko zvino ari kuzvinzwa iye handitika ari kuzvinzwa iye ngatirege kuti tiinvolve edu ava vari kurwara asi ari kuzvinzwa iye kuti amai vake vakatombotaurawo kuti unonetsa mukwasha bamunini munonetsa handitika kola hello yes tikukunzwai maswera sei taswera ndangachida kungoti inini ndine vana vangu vaviri muri kunzwa here mama ndikuzvinzwa alright ini ndine vana vangu 2 ndine vakuwasha 2 vana vangu vari kuvarume ndoti ndakaitwa rombo rakanaka kuti vakarooriwa ndakabvisirwa pfuma asi zvekuti status yaanguya status yavamwene ndiri kumbotaura panyaya yestatus zvekuti munozonobvunza kuti wapostire chii chawaposta ndiana wawaposta izvozvo zvimwe unotongokuvarira mukati hama yangu haungabvunzi mukwasha kuti ndiana wawaposta pastatus pako ndiana wawaita sei zvinenge zvakuita kunge makujairirana kana you can go kana kuti kuna tete vake kana kuna sisi vake mwana wenyeye kuti bvunzewo muramu wako kuti naiwe kochi chaari kuposta anokakanero kuti zvakuti tese tinozvionawo handiti eya chabva ipapo izvi zvekuroora izvi nyange munhu akaita 20 years hazvinake zvekuzoti chitouya nemari yangu ndiri kuda mari yakati mukuwasha muonde haaperi anogona kutorora nyangwe after 25 years achida kuroora anozongouya nayo kana makangonzi muchadya mukoma handiti muchangodya chete saka and again kumwana wedu ndongotanguka zvimwe zvinhu ndezvekuti pamunodanana nemunhu chekawo background yake kuti chaari kuda murelationship ichi vamwe vari kungoda munhu wokushandura wokurara naye nikikiri manheru wokumbota tishandura tarisa uku zvoga hahadi kuroora ndopatinozoona pamupepe vekuti unenge uine munhu wakagarira ozonzwa munhu kuti adakanoroora nhiki wange uinayo for 20 years asina kana kukubvisira chii saka ipapo ngaasvinurewo mwana wedu ivi ngaasvinure handiti mukwasha ndakunzwa hangu kwandaita ari a bit arrogant kana kuti a bit rude
manzwiro angu andaita anoda kuita zvekuti tinozvimiririra and all that handiti like kupindura kwaakaita mbuya aiwa izvozvozvo tinoti zvanga zvisina kunaka mangwana munozotarisana sei kana manobvisana mari mazopinzwa mumusha manyatsoofficial mukuwasha chaiye because now obvious ndikiri mwana ari kubika mapoto anogona kuchinja unobika mapoto naumwe munhu but pamune mazogara mese munozonyatsonotarisana sei pakambotaurwa dzese dziya dzekuti ini ndakazvarwa mukomboni ndinozodai so kana ndakaenda kumamashoats ndinokika ndinoita sei munozonotarisana sei nemukuwasha ndipo panei pakanza panongodiwa respect and zvimwe zvinhu hazvitombodi kupindura ina nditi tombodi kuti mai vangu vapindure murelationship dzangu handidi zvangu handiti ndinoziva kuti zvinonyadzisa izvo zvekuti kana muchienda kuchechi imwe chete kune zvimwe zvekuti utoona kuti kana kuti mukwasha wangu akufarira kwakati nekwazviri inini I try to avoid kuti tisave tinofarira kumwe chete ikoko ini tinoda kutamba kongonya ndowanikwa ndichitamba kongonya kana kuchechi muchechi imomo ndowanikwa nditamba kongonya nemuchechi imomo ndichiita ayewa sometimes chitochinjawo nzira wakamboni nzira yakadai so kana masangano zvenyu uko masangano ndo mafungiro angu mama makateerera ndiri kuzvinzwa tiri kuumbana panapa tiri kuumbana tiri kudzorana tiri kuumbana ini mangwana ndogona kutoyewo kwamuri kuti mama ndauyawo nedambudziko rangu toda kuti muteerere advice yekune vamwe vakadzi vakuruwo muchinzwawo zvavanotaura then tozopedzisira hedu nekuti toita sei way forward yekuti tobatsira sei kuti mukwasha nemwana of which we can't force murume kuti chiroora mwana uyu but I just hope sezvaanga akaronga kuti December zvichaita saizvozvo ndiri kungohopa kudaro kuti zvanga zvakanzi zvakarongwa kunzi December zvifambe but pane pakuita imwe pati inozvininipisa ndoda kuti muteerere ndisati ndikakudzai ndiri ini mama munozoti Sis Melly this saka zvikabvawo kwabiya venyu vasingakuzivi nokuti kune vari kuCanada kune vari kuUK vari kuAmerica vasingakuzivi vanenge vachifona ndoda kuti mumboteererawo zvavanenge vachitaura vachikudzai tiri ipapo alright mirai mupindugwe kola mirai mupindugwe hanzi ndambopindura imimi mirai mupindugwe kola taurai ini mama ndati one status payakaiswa status danda handinayo ndakuisa status handi munhu wese kana une nhiki nhamba unoona and handina kupindura zvekuti ndakamubvunza ndakangoti tazviona chete ndichiitira kuti mamika zvanga zvakaita dandi nepicture ndasenda maona zvazvakaita status unobviwa munhu wese anenge achiona kuti vanhu vari kuti kudikidiki plus kuchechi ibhodi munhu mumwe chete zvina kuti ndingapinda chechi ndopinda iyi kana chingori muchechi muna mwari hapana muchi hapana mukwasha hapana muzukuru hapana ichechi imwe chete ndosaka tichipinda kuchechi imwe chete uye kana tichinamata tina chimwe but patinonamata tinodzoredzana ndozvazvinoita plus kuroora handina kuda kuti toda kuroora ndiye akasenda kuti toda ndotipinai list ndiye akatanga kwete takati ngaroore ndandi kana mune nhingi yandakakusenderai muverengere vanhu vandakataura kuti kwete hatipi zvelist uyai titaurirane handida kuti andoda list iye ndiye akasenda kuti ndoda kuzoroora maaudio aiwa ndapanzwa ipapo nditombobatsirana pastatus iyo ndainzwa stereki acharuda kuroora nyange zvenyu muchiziva kuti amuchitosa pamwe anogona kuya muna December paachawira ipapo ndipapo haikona kutomboisa pressure haikona kuzombobvunza kana kuyezvidza mwana wenyu kuti saka makati muri kuuya musi wakati makati makasevha mari yachona muchiri kuuya here kana vava ready they will let you know and pastatus again mama mukoma because munotori mukoma anyway mukoma pastatus munoenda pamastatus enyu imimi handiti kana maenda pamastatus enyu mononhingikira monoti mumwe munhu wese anowacha status yenyu anokwanisa kuona status yenyu except mukwasha kana mati except mukwasha haakwanisi kuona status yenyu kana mimi makamuexclude pamastatus ende imimi hamukwanisi kuzoonawo yake mapanzwisisa ndokutosouva nyaya yemastatus because kana achida kupostawo kana zvinyadzi anenge akutonyara anozongoisirwawo statement yongodzi tazviona kuzviavoida zvese izvozvo nemiromo yekuti because nini ndenda kutozoti ndashairwa respect apa ndiri kuzita zviona what does she mean
What is he trying to say? Anditi. Right. Thank you very much. Maita, you call her. Thank you. Right. Okay. Right. So hanzi pamastatus apa I think the best way kuti musaone zvinhu zvinokurwadzai kana kuti iye mukwasha asaone zvamunoposta musaonerana munobloka mukwasha pastatus kuti musaone zvese musaonerane zvese status yake ima muchaioni iye achaoni ende mwana wenyu akauya next time ndofunga ari kuzvinzwa iwe Eve ndiwo wakati unonoudza mai kuti kwaiswa mukadzi pastatus kwaita girlfriend kwazodai andika uri kukangana kuza tuchiudza mai moyo wokurwadza kuti 40 years sure mvana vangu vasati varoorwa vasati vadini unongochirwadzisa mai kana mai vakuzopindura manje wakurwadziwa because nezuro airwadziwa truly speaking nezuro anga ari panguva yakaoma anga ane stress if anga ane stress yekuti anga asazivi kuti achitoti nditori stress handisi ndodii because uyu munhu wangu todanana ava vabereki vangu handichazivi kuti ndodini wavari kuisa pakati ndini manje ndikati no iwe ndione bhora because mai vako there is no way ngevaizoziva zvinhu zvese izvi iwe wanga usina kudi kubata foni uchivaudza kana kutiza kumba uchinovaudza kuti ndo zviri kuitika izvi kola hello Sis Melly maswera sei? Maswera sei? Taswera. Ndinoda kumbotaurawo nemukoma wangu. Mukoma. Vanogona kuita kana munin'ina wenyu. Amen. Samai vakaberekawo ndinofila for you. Nezvamuri kuenda tsuru munhu wese akabereka mwana wake musikana anenge achida kuonawo mwana wake achibvisirwa mari zvakanaka uye achigara zvakanaka kumurume. Asi regai nditi ndadaro ndikubvunzeiwo mubvunzo. Hanzvadzi yemurume wenyu mupenyu? Amaisweri. Hello? Hanzi vatete vapenyu here hanzvadzi yababa hanzi ipenyu here? Vapenyu. Zvazvingadai zvakaita vakoma kana vari vapenyu toti tete vapenyu. Zvazvingadai zvakaita tingadai tisiri pano patiri nhasi. Handizive kuti mamiriro amakaita natete kana kuti iye Eva mamiriro akaita natete mamiriroi. Nekuti zvaifanirwa kunge zvakaitika panyaya iyi ndezvekuti imimi maifanirwa kunge makasumuka nenhunha dzenyu dzese dziri kuitika idzi makaenda kunoudza tete kana kuti makanotsvaga sahwira wokunoudza kuti ini ndine zvinondinetsa 1 2 3 4 nenyaya yemukwasha. Sahwira kana kuti tete ndo vaifanirwa kusimuka pachivanhu pedu vonotaura nemukwasha. Handina kuona hangu kunge zvanga zvakarurama uye zvineka kujeka kuti maita macorrespondence amaita ese iwayo direct nemukwasha. Hence tasvika pakuzoshayana respect nekutoti handisi kukublemai pamwe dai ndiri musituation yenyuka ndakatoita zvamakaita izvozvi zvekuti munotarisawo mastatus. Asi dai pakaenda vhaya tete muchinotaura nhunha dzenyu muchinochemera nhunha dzenyu kuna tete hanzvadzi yemurume wenyu because ndiye the rightful person wokunge aidai aidhila nenyaya iyi. I don't think dai tete vakadhila nenyaya iyi tingadai takasvika patiri panapa nhasi. Amenoti tiri kuwirirana here kana tiri kudzwana naye? Ndiri kuwirirana regai nditi inini pane mwe murume anobvawo sahwira vatakatombouudza vari kuJoburg zvekuti kana nhamba dzavo ndinadzo ndaigona kukusenderai mumbovabvunza ndovatakambotuma kuti vambonotaura kuna kana chakashandika. Uye nyaya iyi yeroro yavari kuramba vachisimikira vanhu haisiriyo nyaya chacha iri kudariro. Nyaya iri kudaro ndekuti mukwasha auye tizotaurirana kuti chii chiri kunetsa nokuti mwana achiramba achimboya nekudzoka chete. Iyo roro ndeimwe haisi moyo medu. Nyaya iri kuti ngaauye tizogarisana titaure then tozoona kuti tingabvira papi kuti tizobvisa roro izoita roro. Nyaya ndiyo iri kudaro kwete roro yeroro imboizinisai mutonge nyaya ndakataura kuti
yekushungurudza kuenda nokudzoka kuti munhu anongoramba achingoshungurudzwa 5 times munhu achingoenda nokudzoka vachinetsana pasina kana rugare ndonyaya inofanira kutaura vanhu iyoyo. Alright, tosudurutsa nyaya yerora pasaiti, ngatisudurutse nyaya yerora pasaiti. Totaura iyo nyaya yamurikuda kutaura yekugadzirisa kuti chii chiri kumboitika mukati memba yavo yekuti anongouya achidzoka achingouya achidzoka vachinetsana saizvozvi. Ndinodzokera ipapo pakuti imimi neni samai hatizi the rightful people wekuno approacha mukwasha tichiti huyai titaure pachivanhu hazviiti. Hazvigoni nekuti inini ndikangodakara ndatanga kutaura nemukwasha wangu ka chitaurirana directika pachatopinda kudhererana iko ipapapa ndokwakatopinda ndosaka mukwasha akungotaurawo yake. Imimi neni tiri kutaurawo ndakuzviisa mutsoka dzenyu, imimi neni tiri kungotaurawo yedu yatinoda because originally takatodecida kuti tinokorresponda nemukwasha tega ndosaka ndozvatisvitsa pakunetsa. Inini panyaya yangu ndeyekuti whether or not inzwai wani yegai ndikudze wani haasi mukwasha haasati ave mukwasha 2 baba vake vakambouya tikafunga kuti vachauya kwatiri kuzotaura kuti ndaya kuzokuonai kuti ndimi vanhu baba vaivha here semukwasha arugara nemwana wedu. Mai kana akatobvisa tsvakirai kuno mukwasha akabvisa tsvakirai kuno ndine mwana wenyu saka mukwasha haasi boyfriend akabvisa tsvakirai kuno. Mirai ndinofunga netsveki yavo yadoni regaiti baba vari kutaura kumashure regaiti gopawo baba mukana vataure. Regaiti vape mukana vataure. Alright babai. Aiwa rambai muripo vadzoka. Okay. Vadzoka network yavo iri kuita ichidoni. Mama. Mama. Ndanga ndiri kuti ndofunga pamakata apa kuti ndinomuti mukwasha nekuti akabvisa tsvakirai kuno ndine mwana wenyu saka kwatiri atori mukwasha nekuti akati huyai mutsvagire kuno. Ndapedza kutaura. Ndapedza mama. Amada maizwe lazima pedza kutaura. Nokuti tikatevedzera mitemo yechinyakare inotikuvadzira vana. Mwana wangu ari kuda inonzi gender violence iriko kunetsa iri kuurayisa vana. Munoona Sis Melly yamukadzi wekumozambiki zvaakaudza uya muchiti vanhu vakadaisa vaudziki ndizvo zviri kuitika kuna Eve. Vanoshanduka votaura zvisizvo asi gender violence irimo mukasaitsana kuiongorora zvakanaka kuti muione muchasapota sadhirisiriro munhu akakuvara zvamakaita muri kauya aikudza kuti ndada kushudwa negirlfriend nyaya iripo inde handikauye kuzongoya padhayari kuti iwe denda zodai pane dambudziko hombe rionei dambudziko pamudzi waro harizi dambudziko diki uyu musikana uyu haana simba rekutaura kuti chii anoda murume zvimwe zvakapfurikidza zvamaitaura zvekuti vanhu vakadaisa vanoshungurudzwa kunyange ukavaudza vanodzokera pakare ndo situation iripo iye mari haina nebasa inyaya muri kunzwa zviri kuitika mother diaries vari kuti mai vari kuchema nenyaya yekuti pane nyaya dzeviolence dziri papa nyaya dzedomestic abuse saka mwana wangu akanzi anofa ari mumaoko memunhu ushu handitika achiti orohwa otiza kuti akumba odzokera asaka isusu imi majaha musi kutaura nezvenyaya yekurohwa iyi handimaona muri kushingira nekutaura nezvenyaya yekuti mari kana kuti zvakati ko iyi nyaya iyi yekuti munhu anogona kurohwa akafa muri kuti kudii nayo? Alright, mama ndochitaurirana nemi panyaya yekurohwa kuti anogona kurohwa akafa. Iva mwana wedu ane 15 years achiita backwards and forwards kumurume. Ndakuchivabvunza ivo kuti todii alright kuti timubatsire munyaya gender based violence iyo todii. Right. Regai chimbonzwa mirai baba vari kutaura vari kubackground sababa ndo musoro wemba. Regai chimbonzwawo baba panyaya iyi kuti vari kuti kudii. Baba imbosonderai mudhuze maswera seiko baba?
ndaswera maswera sei ndaswera ndiri kuudza zvangu muchitaura muri kusura uku regai timbokupaiwo mukana mumbotaurawo mutiudze panyaya iyi maonero enyu nezvamuri kuonawo nemafungiro enyu nekuti toita sei what's the way forward now tibatsire ivhu toita sei way forward ndiyo yatanga tatotsvaka kuti kwamuri kuti tione kuti zvingagadzirisa sei because mukatarisa nyaya iyi ave nemakore kubotswana kwatakambogara kubotswana murume uyu taitarisira kuti tichawanawo munhu anoitawo mukwasha arikuuya neunhu kwawo mukaona munhu anonokutengesa ini ndatuma mwana wangu kuti nditengesere mota iye unotengesa ne6 mani wodya mari yacho ina kuzondipa change handifungi kuti munhu kwaye mhondi saka zvizhinji maererano nezvaivi inene hangufanika kutaurira kuti ndisiruchirwa kuti kana uyu murume akaramba achiita zvaari kuita kana vakangozorovana akafa kuno kumba kwangu hatikiko ndokuti hasiri kana muchiti mukwasha ndokuti akabisa tsvakirai kuno iye 500 pula kana 500 rand is better ndidzorere tonyatsoziva kuti uyu munhu haasiri mukwasha kwandiri ndokuti ininiwo ndiri mukwasha kune vamwe ndinorispekta ndiri mukwasha kune vamwe handisiri mukwasha anofamba anchitaura nhema handitauri vanatezvara nhema handisweri ndakagadza vanatezvara kuti ndiri kuita zvakati zvandisingaite hatina kukumbira mari yake ndokuti ndine mari yangu yokuzvichengeta handida ivi ndakamuita kuchikoro chemechanics iye noumhondi hwake akamudzvanyirira akatadza kuti ndikamuti zvawauya kuno kusouth africa wadii kumutsidzira chimechanics yako iye nokuona kuti ndikuzochallengewa nomukadzi manje because ive ane class 3 yemechanics akamudzvanyirira nonyaya yekuti iye akaona kuti iye anofanirwa kuti amutsikirire apangu kusumuka saka isusu tiri kutirwadza ndichokuti handifanirwi kudzvinyirirwa mwana ndakatarira ndinenge ndichitambura futi nokurwadziwa nemwana wandakachengeta ndikadzidzisa kana kwavo kokuti kwai haasiri mukwasha wangu chokwadi chokwadi haasiri mukwasha kumukara mangwana chaiko chako kana 500 ndikatondoenda kunoidzorera right muri kuona manje pandiri kuti nyaya iyi yakora andiselina apa ndepekudai muri kuona manje mataurira kuita nyakutumbura baba musoro wemba kuti vakuti akafa ngangoonei kutamba asandiudza inini handi muri kuona pane nyaya manje panove pandopatachida kuzama kugadzirisa mukwasha akati ina handini zvokuti ndingataura navo pasocial media ndiri kuona ndiri mumacoment section ndiri kuona macomments avanhu vanhu vari kutokomenta handitika but we are happy because uri kutozvinzwa watadza kwakuzvikutu asi uri kuzvinzwa zvitogona baba ndofunga ishoko ndakambokuchisa nezuro kuti gender violence ngaitaurwe gender violence iyo aitaurwe vari kuti vanhu yoitwa sei kuti ipere uye iye anofanira kutaura kuti aregedza here pamberi pavanhu now the mistake yaitika ndeyekudai soka mama uyu ivhu ari pane murume wake izvozvi handiti pane boyfriend yake right now so to even kufonera inini ivhu akandiudza haasi makuhwa aripo ipapa vari kuona live vari pano handitika ivhu akataura kuti nezuro achindiudza inini handitika ndinomborohwa handiti but mazuva ano zvave nani asi ndinombodii akatotaura inzwai akatotaura kuti murume wangu inonzi anger issues handitika indikati manje munhu ane anger issues kana akakurova achiti ari kukurova sekukurovera kwanoita everyday okurova pakaipa wodonha wobva wafa makesi akadaro tinawo handitika wobva wafa baba vangu vari kuti havachadi kana kunzwa nezvako iwewe zvichafamba sei ndakamubvunza nezuro akati manje ndodini ndikati ndopatakaisiso aiwa chaitaura tozomudza iwe mangwa eve was prepared nas kuti ataure kuti aiwa inini ndinorohwa ndandamuti wotaura nokuti murume wako achazviramba kuti ini handikurovi sezvaakataura kusora nezuro kuti ini ndagunda ne 5 years isina kana mbomubata but mukadzi akataura kuti aiwa ndinopota nchiri ane problem yekutsamwa iyi saka natsamwa nodii anorova handichimaona saka iva vabva ndopatachida kuti eve asara unfortunately hatina kuzosvika ipapo and right now eve can never come achiti ataure because truly speaking vasharara imimi you are controlling you control murume mukadzi wenyu ipapo handitika deva musingamukontroli aizvimiririra pano ozvitaurira nyaya yake pano because you can't stay nemwana wevanhu 15 years
15 good years hamutyi here kuti kokana iko zvino zvinhu anogona kuenda norara obva afira kuhope hamuvhundukiwo here kuti mukamukama kuseni momuka muchiti ivhu muka mowana munhu akati zi akafurisa chichena munonoudzani anti muri kuona right Sis Melly wabvunzawo kuti pamakanzi Huyai tizotongana vakadii kuuya kana angane respect akadii kuuya kuti kugara titaurirane kana vangaita kuti zvavo zvipere vakadii kuuya pandakanyora mese kuti Huyai timbotaurirana tiziva zviri kunetsa ndaunoti kwanzi ndinoramba ndinomutuka ini aiwa ipapowo madha imimi kuti muti Huyai kunotitaurirane it was wrong zvamaudzwa nakona vaya hamukwanisi kuti mumko haasi mukwasha wenyu zvamataura mogai nemuromo wenyu kuti haasi mukwasha wenyu inzwai pavaiuya kuno kuinanda asingande papapande mamwe vasahurai vedu vakagara vanotonga nyaya ndo vaitaura naye isu tichitaurawo vachititurikirana ndozvatanga tichigarisane titaurirane vakanga vachida kuta kugarisa nyaya iyi vakadi kuinda kumba kwacho ikoko kwaivhu ikoko kwani kwaivhu ikoko kunotaura nyaya ikoko kumba kwaivhu akakanganisa mubvunzei kuti akambouya here kuzotini ndakakanganisa mubvunzei zvinoita vamwe vanhu isusu takambounetsana nevarume vaititevera ipapo anogouya kupi kuzokuudzai kupi nokuti haasi mukwasha wenyu nai mai ingatotaura zvimwe chete anogouya kupi kuzoudzani hamusi haasi mukwasha wenyu kau anouya kuzoudzani ndakakanganisa anokuudzai sani kuti ndakakanganisa saka panogadzirwa sei ipapo ndo pacho pane nyaya yakapana chinati pagadzisa kuti mukwasha ndiwatiri kuti iwe mukwasha do the right thing because right now hausi chinhu kune vabereki ava handichivaona hausi chinhu kune vabereki ava unonovaudza sei kuti mwana wenyu ndo zvaaita izvi adai kuno kunovataurira sei unovataurira sei wori boyfriend yaivu baba wavazozvitaura baba kuti vati mangwana ndingaitsvaka mari iyoyo ndikakudzosera iyo tsvakirai kuno yako that means ava 15 years Evaton City kai kumurova hanga murovi if nhasi because nyaya itori papublic domain kumurova hanga bombati zvachose hamubati kola hello Sis Melly muri right here call tiri right kuri seiko kwako kuri right wedzerai volume pafoni yenyu call volume okay makundinzwa here ndoshauta makundinzwa takunzwai okay takunzwa vanhu ava kava family itori nenyaya dzavo dzakawandisa saka isusu tinogona kungoti batei this batei that asi tisi kuzoipedza vane nyaya dzavo dzakawandisa ndoda kuenda kune dzimotikari dzinotengesewa apa vari kuti havana kurorerwa mwana wacho kana mukuwasha akaenda akanoti tsvagirai kuno ende abva aenda onoshandisa mwana uyu agopuwa motikari dzekutengesa thats being very disrespectful haasi kuenda kunorora haunzi uya nemombe 10 unogona kuenda kana nechinhu 1 kungoita tsika kubatanidza ukama kudzivana chete kubatanidza ukama nesuwo tizive kuti ababaringi unosvika kuivo wacho zvawakabvisa zvishoma shoma ukaenda ikoko unenge uchinowerwa mbudzi iwo hauna kutombobvisa zvinokwana kuita mbudzi but vanenge vachikurespecta nekuti iwo varatidza respect but kana wakutora mwana kuti tsvakirai kuno ndingobvaidza vanhu chekuvhara vanhu meso chete wonozvarirwa musha wako uchizara uchitopiwa dzimotikari natezvara dzapiwa mwana wavo wobvaisa mwana wavo futi wotora mari yavo kudisrespecta vanhu kwakanyanyisa mukwasha wacho inini hangu ndinotaura from my background kana manga muri venjere kumhuri kwenyu kana mwana achitorohwa kunyatsotuma madzisekuru kundotora mwana wenyu kudzoka naye mochengeta kana pane vazukuru mosiya munhu because munhu haana kana kwaari kumboenda haana kana future nemwana wenyu nezvaari kuita zvacho but kana manomutora munenge muchitoziva kuti muri redi kuchengeta munhu iyeye nevana vake because ndotaura from experience mai vangu vakanotorwa nehanzvadzi dzavo hatina kuudzwa the details of what was going on asi vakanotorwa zvanga zvisingaitiki makore iwayo vakanotorwa hanzvadzi dzavo ndokuuya ndokuti hanzvadzi chitamburira pano patiri
vatete ari kuitei mwana wavatete izvo vanga vane interest nazvo nekuti vakatorera munhu uyu mhuri yake vakati hatina hamazve ichabatwa rafu kusvika apa newe baba vangu nazvino vanongochema vanongochema baba vangu nazvino nekuti vakatorerwa mukadzi kutorerwa chaivo nevanhu vane self esteem kuti hautiitiri hama yedu zvakadai saka mukarega mwana ariko achirohwa vanhu vari kufirako mazuva ano Right. Thank you very much, caller. Anyway, thank you very much, caller. Chazoipeta pakupedzisira. Mama muri prepared here. Ivu munhu mukuru, yes. As much as ari mukadzi mukuru ane 40 years. Baba ndofunga makateerera manzwa caller chitanzi isu mai vedu mukadzi mukuru caller. Vakanotorwa atina kuziva kuti vanotorerwa chii chavanotorerwa asi vakanotorwa vakauya nehanzvadzi dzavo zvikanzi atina hama sisi vedu vanobatwa neserukweruoko kudai so nenyaya yezvinhu zvaitika mumba. Saka are you prepared kuti kana mwana azouya pamba muchange muchigara naye muchimuchengetawo semunhu abva zera? Aiwa, ini handiko ikoko nekuti ava maitiro avo vanoita sevanodanana. Saka ini semubereki nokurwadziwa nezvaanoitirwa iye asingade kuzvibudisa pachena, ndoda kuti iye mukwasha ataure kuti haachabveri azviita pamberi pesocial media, pamberi pevanhu vese mangwana chive chapupu nokuti haangauyi swimeda, haangauyi. Zvino hezvo mukwasha imuri kuti mukwasha ngaataure pamberi pesocial media zvinoreva kuti ndipo panoka padiaries azotaura kuti handichazviti zvokurova mwana wenyu. Mukwasha wati ini pandiri status yangu yandinayo handingauiti zvesocial media. Zvinopoitwa sei apa? Saka iye haazi kuda kutaura kakuti handiti ndoba ndakati Huyai nditaura nahani haana respect haani kana danga rimwe munhu nda kuti nyaya dzipereka aingotaura kwamuri regai nditaura nemi kuti nyaya dzipere tiitirane chiedza. Yeah, right. Regai tizwe kola vari pa kola. Hello. Hello, Sis Melly. Muri right here. Ndiri right. Nyaya iyi ndaitangira kubva kwekutanga kusvika apa. Inini I give thumbs kuna mai nababa. Mukwasha Sharara anodherera. Zvese zvaanotaurwa zvekana vanhu vakashora havo mai kana lei vakashora kunzi mai vanotaurisa inini ndiri umwe wacho. Inini I can't stand mwana wangu achitirwa rabhishi yakadai so. Inotora henyu mwana wenyu munotsidza kuti kana varambira pano Sharara iwewe kana wazorwara mwana uyu uchazwa kwokumuisa nekuti uyu munhu haafi akachinja haangamboshayi mari. Munhu anotogona kutaura chirungu achitokutaurirai chirungu achitokudadirai achitokutaurirai nechirungu haazii kuti kuriko. Wobva mafadza madha mukadaro mafadza maisiwela kana mukataura muchidaro hamuno wako wafadza chaiko. Handimbokunyeberisi Smeli ndikutotaura chokwadi. He so disrespectful. Toni yake inotonzwika. Hakuna mukwasha anotaura zvakadaro so achizova kuti ambuya wake vari pako achitotaura nechirungu kudaro so hapana munhu asingazivi chirungu but munhu unozvininipisa. Ndakambomuudza kuti usataure nechirungu ndonzi baba. Uyu munhu haafi akachinja, uyu haafi akatombochinja. Ende zvese izvozvo unoisa profile yemumwe mukadzi wekuchechi. Ndaisa mukadzi wekuchechi unomuisa pakuti kudii? Itsotsi. Ndinokutobacho ndinopindura ndine bhoregedzi. Mai musambonyarare kusvikira zvanaka munourayirwa mwana nemadingai. Handiti munoda. Ndosaka ndakati nyaya yangu ngaite jikerere ndikesi mangwana nokuti ava vanodanana zvekunyeperana zvakakuita izvi. Ndosaka mai vakakumbira kuti nyaya ngaiuye paplatform pano kuitira kuti iite jekerere kuitira ramangwana. Nekuti vanhu vanoabuse, they are so much nice. Anobva like I love my wife. Wasvika kumba ikoko uchidhonorwa hama dzako dzenge kuchivhaira nadzo dziya dziri kupi. Vanhu vese vangochivhaira navo vari kupi. Chienda unodzimhangarira naunotaura toti wodhonorwa futi. Handimbokunyeberisi Smeli nemadhayaris mese inini I give mine baba
200%. Itai zvamunoda mwana ndowenyu ndimakazvara mukakurisa mega. Munhu akasangana nemwana wenyu atokura. Munoita zvamunoda naye. Ndapedza. Right. Thank you very much. Come on, madiaries akupisa, madiaries akuvava. Hands I give mine about 200%. Ndinomira na mai na baba because ndivo vakakudza vega ende kwashanika kuderera anototaura nechirungu achiva nozera panapa nechirungu handiti maona saka kuderera ikokoko saka amai itaitora mwana wenyu kana muchitotora mwana muchengeti. Right. Madiaries aya madiaries ari kufamba ari kuuya akatsamwa. Guys, kune vari kufunda asati zvino zvaasingatoreki saka poitwa sei because iko zvino right now munhu ari pakati ndievhu haachazivi kuti oita sei. Uku kumurume anoda murume uyu, uku kuvaberekizve anoda vabereki, saka ivava vanhu poitwa sei because right now answer iwe evhu iwe hausi mwana mudiki, hausi mwana mudiki evhu 40 years you're not a kid, hausi mwana mudiki. Stand up, do something, think imbofunga, shandisa fungwa dzako, go deeper. Une mwana musikana akura chimbotora iwo situation yako ari mwana wako musikana waitaura kuti unaye nezuro yayo zviri kuitika izvi. What were you going to do? Waita sei because chokwadi chakoti murume uyu dhisi tikati murume uyu dhisi tikati murume uyu dhisi ka problem even ndiwe une 40 unogona kusimuka as we speak right now ukabata phone rame kuti mama ndakudzoka kumba ndakuuya kumba unoruka musoro iwe andika ukadzokera kumba vambofoka kurasa vabereki vako. Anditi kana murume uyu achikuda achatevera okutora the right way and the right way but the way yauri kuita nayo ka uchazoti iwe unenge wafa manje wachituna wachigunduru wave apo unenge wazosiyira manje munhu wauri kuti unoda uyu kawo dambudziko nokuti baba namai uri kuwanza kuti vari kusunga playika haakwanisi kunotya kwachitaura navo anything hazviiti nokuti vari kutotsika madziro havadi kuzvinzwa. Kola hello Sis Melly muri sei? ndiri raiti kanjani? Mushe, ini ndinoda kutaurawo kuna mai avo kuti nyaya iyi kaikuzvara kunorwadza. Mai avo nababa ngavatore mwana wavo, ndivo vanoshota vakashaya mwana akafarwa, uyu ndo vanoshaya mwana. Murume uyo ari raspa achengeteke mushurugwi. But nyaya yese chaichayo yose nyaya yose guys nangu handisi kuda kuti handitori side kana kudii. Nyaya yose evhu ndiye mparanjongo, evhu ndiye mparanjongo because murume uyu nezuro akanditi ini chero paakadzoka evhu handina mbobvira ndamuti dzoka kana kuti huya ndakangoona munhu asvika nebhegi rake. Sis Melly kuti akamuitei Eva kuti akadzungaire musoro kudera akamuitei pane zvavakamuita mubvunzei kuti akamuitei murume uyu. If has wrong, if I don't do days kudai muri kundinzwa akari mazuva maviri nechitungu achiti ndabva ndichandiva achipopota remangwana akangori akacharwa foni anototsemura vhunduka wototanga kuti ndiwe atochinja munozova runo vakadyiswa vaya munovaziva zvavanoita ndo zvaanoita izvi. Sis Melly muna mupretoria mudhuze munodhivha mozombonambu kwake mombogara pamaminutes mashoma munoona situation yese. Aiwa ndakataura nezuro hangu ndikaona the way sorry kola makolas please muri kuda kufona ndakapina namba yekufona pazasi apa namba yamuri kufona iyo ina mama musafone pafoni iyoyo ndakapina namba yekufona iyo iri pazasi apa but pafoni yandikushandisa kuita live pazasi apo ndo pane 0710101701 ndo namba yamuri kufona musafone pafoni ina mama hatisi kuda kudisturba mama anditika kana vari kufona vese musafona pafoni imweyi fonai pafoni dzandakapina pazasi apo ndo ningikiri racho yandiri kufona namba yamunofona iyoyo andimaona so asi mama mangoti kwanzi ivhu akadyiswa kana haana akadyiswa kana kuita sei munozati dzimwe nguva zvinogona kuitika munhu asina kana mbodyiswa iye pachaka chingoda munhu munoziva zvinoitika zvakaoma kana zvakadaro. Mama munhu anenge achitofambira bhosho chairo bhosho zvakaoma asi munhu kuti imi kuti zirapkwindi bhosho chairo pasina mboti kudyiswa imi gotofunga kuti munhu ane zvakaitwa asina chaakatomboitwa mufunge hapana apa ibhosho iri. Kola hello
wamuta phone yako munhu wechirume futi ari kufona tanda kunzwawo varume vari kufona kola hello kola maswera sei taswera right chekutanga ndoda kutenda amai nababa vari panapa amai vaive nababa vaive chechipiri ndoda kukumbirawo zvangu kuti wanzwisisa ndichataura panhau iyi yamuri kuchema kuti mwana wenyu haana kuroorwa for the past 15 years arikugara nemurume anomurova. Amai nababa simudzai mwana wenyu achiri mupenyu endai munotora mwana wenyu nekuti mari yamuri kuda kuti abvisirwe for the past 15 years haidzore upenyu hwake kana achinge afa. Amen. Varume vari kuzvambura vakadzi kune mbichane mwana wenyu ane zvinhu zvaasingakuudzei atoripo paipai kwete varume vari kushushwa nevakadzi and the last thing chavanogona kuita kusumudza ruoko achirova. Saka mukachinjana mashoko nemukwasha wamudhasi mukwasha wenyu uyu imi makapiwa muzukuru here amai nababa makapiwa vane mwana vese aiwa vese havana mwana. Murume wacho akataura even nezuro akataura mashoko ekuti anzi kwai ini nezuro anga akataura shoko rekuti anzi kwai nhasi kureva nezuro ndikusvika ndichiendesa mukadzi uyu kumba kwavo nokuti 15 years haana kana chaakandizvarira hatina mwana tose handina anything chandinobenefita ndinotobhadhara school fees yemwana waEve ndo zvanga akataura. Sis Melly munoziva Eve ane mwana wake kusaidi ane mwana wake Eve atokura chinzo yamunzi vabereki vedu amai nababa ndatenda mwana wenyu ane mwana kare murume uyu haasati apiwa mwana naEve handitya inhau dzinonetsa kuti murume akasvika pamba pamusikana ane mwana kudhara poita maexpectations ezvinodiwa zvakati nezvakati already ari kuita life yekuti achengetouchi mwana aripo kare sababa handisi kuti akagona murume uyu kana akatadza ndinoda kuti mungoona zviri kuitika. Varume vashoma shoma vanotora mukadzi ane mwana kare kugara naye zvedika 15 years is nothing. Kuna vari kugara ma40 50 years nemwana wevaridzika ane vana vake kudhara vasina mupiwa kana mwana. Murume wese chaichai hapana asingadi mwana wake muroda kuchinyara mashoko kwamunoita nemwana mukomana uyu kuparira mhosva pamwanasikana nekuti achagumbuka imi muchamugumbukira nekuti pasina mwana wenyu uyu shararo haangadai asipo murikuona. Saka musaremedze mwanasikana wenyu amai nababa mutorei achiri mupenyu mumuchengete muvake mutsvagire imwe nzvimbo yekuti agone kusununguka nekuti chinonzi regera nechiri mumaoko chiri mwoyo chaanopiwa nashararo hamugone kumupa baba. Amai chinopiwa mwana wenyu musikana nemurume wavo kuti hamudi hamugone kumupa ndokuoma kwazvakaita panyika. Kune vana zvinezvi vari kusara dziri nherera vabereki vari vapenyu saizvozvo izvi mwana muzukuru wenyu aripo kudhara uyu anoona amai vakazvimba kumeso vachichema vachita sei and then what? Imimi amai nababa relationship yenyu chaichaiyo mukaitarisa imimi hamunogara all these years muri perfect imimi no maitonetsana but kunetsana kwenyu kwakada kuti mugone kusimbisana sezvamave nhasi. Onai nhasi muri kurutivi rimwe chete dai maibvomborana mudzimba dzenyu pamenyu muri vaviri imimi hamaimboswera makagara panapa muchitudzwa mburutudza izvi. So kukumbirawo vana vadiki vari kuteerera panapa kuti hatigone kuramba tichikudza zvamunoda kunzwa. Toda kuti tivakane tichida kugirai vazukuru tikakupai zvamunoda kunzwa hatisi kuvaka kuparadza. Tikuda kuti mwana wenyu musikana ave anosekerera pameso penyu kana akakuonai shararawo munhu ari matauro anoita sharara zvedika kune kuti kutaura kwakaita pamavoice notes tichiteerera chandongorespera hana kutukai hana kutaura zvinonyadzisira aitaurawo zvemunhu ari kuzvipindurira mwana womumwe munhu mwana womumwe mukadzi akomana. Kuna vana vakomana ari kuchema mudzimba umu nekuda kwenyaya dzakadai so ngatisaurayanai nemashoko nekuti nyika yacho yeafrica yakaoma. Tiri vanhu vatema nyika dzatiri ndidzivaridzi takaomerwa zvisingaite. Pfuma yamuri kuchemera munoziva kuti haina kana basa. Kune vari kuchaya mapoto amai nababa vachifara zvekuti tu kuti vakaroorwa nyaya ndeyegender violence kwete yefuma. Nyaya ndeyegender violence kwete yefuma. Amai ndiri kupanzwa gender violence yamuri kutaura kuti mukadzi murume iri mwana murume ndiri kutoti sori kwamuri amai nababa nekuti muri kuroorwa mwana wenyu. Ndakazviona nemaziso angu ini zvichiitika kumba kwandakaberekwa. Asi kana uri mwana mudiki hauna chaunotaura muri kunzwa zvinozoti papaya urozoti aiwa pane maproblems panapa. Saka imimi sevabereki ndiri kukumbirawo kuti nyaya yekuti gender violence ikayi
domestic violence vakazhinji vakadzi imi musimba chairo chairo pazvibhakira hamuna renyu riri pamuromo mukadzi akaita ujeti mumpa murume anorova muromo iwo zvekuti dhu murikuona ndosaka mizoona varume vachizopiswa kumeso ndosaka mizoona varume vachizomuka vakaitirwa music mupuvira because mukadzi anenge asina simba. Saka pakadai soka ngatisazoona kuti ane mabhokisi maviri mumba vanhu varovana vatiburana munosara inherera ndikukumbirawo uyu akabvisa uyu inonzi tsvagirai kuno kutokuremekedzai kwaakatoita ikoko nekuti kana vari vadzimi venyumba dai vasina kufara dai asina kuibvisa zvinhu zvakaoma pasi pezuva kana aine mari inotyisa zvedika for the last thing I can say to you domestic violence inorema kana mumba musina mari munorovana zvekuti dhu mugobhlemana zvekuti dhu and under the roof yechechi kuti munoenda kuchechi mukuti muruna promota here domestic violence kuti munorovana mumba munokodzera kurovana murovamwe munhu here mune kodzero here kurova munhu iwo murume kwakamwesa unorovwa nani mune kodzero here kurova vakadzi mune kodzero here yekurova vanhukadzi nekuti mumba maomo nekuti wavhunzwa hatina kodzero yekuti tikurovei hatina kodzero yekurova vanasikana. What I'm saying is varume takabhiirwa zvakasiyana nemi pamunovhura muromo muchitaura ujeti muchitukira zvekumashure uku kana kuti chii zvese zvazvika zvine dambudziko handi murikuona muromo wemukadzi haukundwe hapana munhu anokunda kutaura nemunhu wechikadzi you understand murume physically haabvumidzwi kurova munhu wemukadzi hatiti but kune zvinoitwa zvinorovesa ndikubvunzai amai muchikuti vana tichikura kana dai anga mwana mukomana mimi akanetsa pamusha ani mairova kuti ndokudisciplina ani murikuona kune vana komana munomboita zvinorovesa mozorohwa nani kana uri murume waita zvinorovesa munorohwa nani muri kutaura kurohwa kwephysical amai ndikutaura kurohwa kweemotional munorohwa nani iko serious kune nonzi emotional abuse amai kuti kakuvarume inopedzera yamupusha murume kurova munhu nezvibhakera ndoza ndikutsadangura hakuna munhu anobvunza kutaurira naye kana pane zvinomesa vanhu vanotaurirana kwete kurovana nokukuvadzana kwete mukore uno hakuite zvese zvakatirwa kuimba munhu haarongwi iwo vakana vakuchikunesa mubvise umise kana kuti taurira naye musapromote gender violence musapromote torai mwana achiri mupenyu torai mwana wenyu achiri mupenyu amai pamuona mwari womusikana achirohwa iwewe wawakatumbura orohwa saizvozvo wautaura kuti aita zvinorovesa mwana wako torai mwana achiri mupenyu nekuti chakafukidza dzimba matenga inini chaiye pane pandinofanira kugumira matauro andita nemisa amai nababa ndirikaka asi chokwadi ndechekudai so torai mwana wenyu amai achiri mupenyu kutaura chokwadi kuti kana handindomutaure ndinotaura kuti madhairi vazive kuti pane zvinhu zviri kuitika saizvozvi vatsiurewo vanonzwa ane nzeve dzokunzwa anenge anzwa kana vanhu vanotsura vane mwoyo wekutsura vataura vanotaura zvinochokwadi vanotonzwika nokuti munhu ane pfungwa dzekuvaka anotonzwika nekuti munhu anotonga nyika anomunzwa nematauriro ake munhu anoparadza nyika anomunzwa nematauriro ake haungapromote gender violence uchiti uri kuudza nyika yese kuti anenge ataura muromo wekurovesa haungatongi nyika uchidero munhukadzi anokadza vanhukadzi muchidero hautonge uchidaro haungataura uchita so mumba mako haungatongi kana mukwasha wako haungamudero ndanzwa kushama kwenyu ndosaka ndati amai ndakupai muenzaniso ndati ngaro ina handina kuti anotaura zvinorovesa amai ndozvandataura ndapa muenzaniso wane kuti kana vana chaiva jeje isusu tairohwa nekuti taita zvinorovesa nevabereki handisi kuti munhu ngaarohwe kurova munhu is not the way to discipline kurova munhu is actually not allowed hazibvumidzwi pamutemo munhu arohwe torai mwana ari mupenyu amai bvisai mwana kumushuru yaingotyoka hapana wairova nekashambuka notyoka ende ari mwana mudiki kuda mwana wangu anorohwa handikuti handina baba iti hatitomboda zvese izvozvo ina handisitoda kuti arohwe inini handisitoda kuti arohwe what I'm saying is tingataure sei pasi pezuva asi as long ari ikoko ndicharamba tichitaura panguva ino baba ndinoda kukutendai ndinokumbirawo zvangu nekuti mwana wenyu imi ndimakamubereka sekutaura kuti amai handisi chinoziva kurwadza kwemubereko ndaakabereka muri kuona izvozvo zvega izvozvozvo ndo pane marwadzo enyu ese zvina murwadzi wena eve nekumuchengeta pamusha achinzi hana murume pane kuti hanzi ane murume anomurova no
torai vana venyu vasikana vachiri vapenyu. I think zviripo apa nezvokudai soka Eve is 40 years. Baba namama havakwanisi kunoisa Eve tambo muhuro kuti iwe Eve dzoka kumba zvenharo akadzoka. Let's ngatimbotifokasanai right now timbochinja focus yedu ka timbotaura naEve because ndafanira kuti vati vari kuona life. Saka vacha vari kutongoona. Ngatimboudzai Eve. Antika imimi chimboyanchi addressa Eve right now iwewe tendezeka imboaddressa Eve as your sister. Right, Eve, Sis Melly, vanhu ngavadrese murume uyu. Sis Melly, aiwa mama, inzwai mama. Tererai. Mama inzwai. Munoziva kuaddressa murume uyu kwauyu. Nekwamataura kuti makabva, makaenda kwakaendwa kwandechechi, kukaendwa kupi, mukautaura naye mukadinika. Antori inonzi narcissistic behavior yaya inoitwa nevanhu vanoabuse iya ende ndakamuudza iye Eve nezuro kati mamiriro unoita murume wako soka aiwa aya anoitwa nevanhu vanoabuswa mudzimba mamiriro aiita chimirira murume wake ndakati iwe iyi peteni ndoiziva iyi peteni yako yari kuita iyi ndoiziva iyi peteni ndoiziva iyi animaona saka isusu right now kuti tiudze murume uyu kwauyu chero tikamuudza takakwira pamusoro pemba chaiko chero tikamumwira chii chero tikamuitira kwapapa nhasi vabuda mujere muri kunzwa uyu ndo zvaanotove tinongomudza zvinongopinda nekongopinda kunzwai mangwana orova futi handi muri kuona because Eve akataura kuti hanzi ane anger problem isusu now let's talk naEve. Eve has to make a decision. Iye Eve ngaichita decision semukadzi mukuru kuti ofira maoko emunhu here kana kuti oita walk away. Anti maona Eve asi mwana mukuru anti muri kuzviona kana angaona kuti arengedza kwaariko kwamheno asi kana angona zvichi achizororwa mangwana asazodzoka achitaura kuti ndarohwa ndakutaura padhairi pamunhu vese vazvinzwa isusu tati chipo chero kuti kwai vadzima live kunyepa kuya chipo kunyepa kuya unoziva kuti uchiziva kuti live chero vakadzima right now vanozoda kutozoona chachimunya iyo ndo fact chaichaiyo vava vogatabva pano vona kuti yapera vachatoidzokorodza chete vachida kuona nemakomensi evanhu kuti vanhu vangu vachiti kudii iyoyo ndo fact andiona saka iyo ipapatomavhunduki vachatoiona chete anditiona wega velike kuti unoti vadzima iko zvino havana asi kudzokorodza vachatozongoiona chete chachimunya kuti vapedza voenda kunovozonge vodongorera asi panguva ino ngatitaurei naEve because chokwadika uyu murume ndichiona pa15 years achingorikita munhu ka animaona handisi kuzoona ininika achizochinja uyu munhu yakatopipindigwana nevafundisi nemaelders anga achitaura pane vafundisi panapa hani mavona kusatya zodzore muchechi papupiti nyaya ikoripo ka Eve has to make a decision guys. Eve kana atinge ofirako ka ameno ndi munhu mukuru 40 years tita isusu ngatimbodzai Eve guys ngatimbodzai Eve I also wish ndine naimi ningirikira ari kupi amboya pana pataure naEve achimudza zvakasangana nazvo uyu anzani uyu nin'ina wangu weUK uyu anzani ushu we ningikiri akambotwa domestic abuse uyu akavhunwa makumbo vhindoro guys ndidedzerewo vhindoro kana aripo ndidedzerewo vhindoro auye pano audze ningirikiri Eve pano daidzai vhindoro audze Eve kuti vhindoro akazosara ave papi. Sis Melly. Agadzi. Changotaura pamusoro paEve ndekuti anzadzi kana wakateerera chakakosha kuziva kuti rudo rwamai nababa haukunopiwa nemurume wako ndo vakatibereka asi rudo rwaunopiwa nemurume wako hama dzako hadzigone kupa asi chinonzi murume haasi muzorwo kwacho rwamunhu mudzimai izvozvo zvakarambwa hazvibvumidzwa zvitenderwa ende hakuna anobvunza kurova mwana womumwe munhu especially zvina kumuroora kana kuroora zvachose hautombobvumidzwa futi kutukirira zveupa bp kuvabereki vemukadzi waugara naye nekuti kumuchengeta kwauri kuita iwewe ikokoka uchimutambudza uchimushoropodza uchiita sei hazvina zvinobatsira so if ini ndinoti wana mukana wekuti ugare pasi mbofunga kuti zviri nani ndezvipi pa40 kana 50 amai nababa havaregeri kuvapo kuti wachembera no zviri nani ugare upenyu hwako uri mupenyu kurohwa
unenge uchiitwa zvine zvichivarwadza. Kusaroorwa kwacho futi kuri kuvarwadza. So the choice is yours. Ini ndinoti amai nababa nyawo yenyu inorema. Mazviona. Thank you very much Anzadzire gaitimbotsvaga maybe pachauya munhu akamboipinda mudomestic violence akasiiwa nemavanga toda kuti maybe if anonzwa dziri nyaya ambonzwa from the horse's mouth aite decision. Vabereki vakanifunga kuti vangamudzinga if ane 40 years she has even the right yekubuda pamurume uyo akaenda kunorenta room yake. Anomaona semunhu anoshandira anogona kutsvaga room yake akagara ari ega achitori respectwa nevarume vanenge vachimunyenga ari kumba kwake kana asingadi kugara namai nababa because she's 40 years. Anti mazviona as long as asiri kurohwa anti mazviona ndo pane nyaya apa. Alright Hanzvadzi iripo thank you timbotora vamwe. Kola hello. Hello kola. Kola hello. Hello Sis Melly. Maswera sei? Ivi muningi na hangu kwandiri ini ndokuda kumuudza kuti fear of the unknown ngaasiyane nayo. Wakawanda vanhu vari kubudirira vasina varume. Usafire zita rekunzi mainhingi uchimira pamberi pevanhu uchinzi mainhingi. Iwewe une upenyu 40 years is nothing. Unogona kuwana munhu anokuroora even at 50 ukatopeta upenyu hwakanaka chaizvo chaizvo. Nekuti ukaona vabereki vako vari kuchema sezvavari kuita izvi nemumba macho hamugariki. Toda kutaura chokwadi. Zvino izvi inini ndinotaura inini pandiri papa ndinopukura ndakawana munhu akafa kufa chaiko chaiko kuenda makuva nedomestic violence. Akarohwa akalimuka mbabvu dzese akapinda muhospital akafa akasiya vana 6. Unofira mahara akasara murume iye akaroora mumwe mukadzi. Izvo zvaariko mupenyu. Akatopinda mujeri akadzoka zvino ariko mupenyu akatodzoka akaroora mumwe mukadzi. Iwe unenge wafa vana vacho waunenge uchiti kana dai kurunzi uri kuti ndikufira vana apa hapana chokuti uri kufira apa. Hapana chauri kudanazirwa nemunhu chauri kuroverwa hapatorina nekuti havuna mwana naye kana kuri kunzi kuda rudo rwacho. I don't know hangu kuti rudo rwacho rwakaita sei rwauri kupiwa munin'ina asi kutaura chokwadi there is life after marriage isingashandi. Amen. Ndizvozvo. Powerful. Thank you Kola. Thank you very much Regaitore vamwe. Thank you very much. Right. If ichokwadi hakuna anofamba akanyogwa pamanza kuti kwai mhoro asina murume. Hakuna anofamba akanyogwa pamanza kuti kwai mhoro asina murume kunyepa chaiko. Akutorina unotoruka musoro kosi yako yemechanics wochiishanda wochitanga manje kuchipesuwa handiona wochita basa rako rawakajaira riya you make money uriko murume anoda kurora ngakurora chikurespecta mani. Kola hello. Hello Sis Melly. Maswera sei? Ndaswera hangu maswera sei. Sis Melly mozoti panyaya ikai very trick. Sisi ivika 1 amunhu mukuru. 2 tinoziva kuti baba namai zvinhu zviri kuvarwadza nokuti vanonzwa mwana wavo vachinzi arohwa aita sei adii. But kuudzana chokwadi Sis Melly kutarirana chokwadi munhu akaraidza mboro hausho wakamugona kumubvisa pamurume wainaye. Zvingakurwadzei sei zvingakuite sei mungatonzwa kuti aendeswa kuchipatara arohwa but hamumubvisi kusvika iye ivi apa decision yake yekuti I'm done right now handichada ndokupera kwazvo. Mungamutore mungamudzose mungamuendese kune imwe nzvimbo but anogona kuteera murume iyeye kuzosvikana nemunhu wake vachidanana vanorovana but vachidanana. But imimika sevabereki aino zvinorwadza kunzwa kuti mwana wangu arohwa but right now kana ivi asina kupa decision yake yekuti murume uyu handichadaka we are wasting our time. Hakuna kwatinosvika. Iye ivi ega pachake ndiye anofanira kuzviudza iye mumwoyo make kuti murume uyu ari kundiabhisa murume uyu ari kundirova ari kundiita sei. Ndiye achaziva zvokuita noupenyu hwake because upenyu ndowake aino kuti unogona kufunga kuti iye akashandisirwa mushonga akaita sei. Amai mwana kana wanyatsorohwa ukanyatsorohwa chaizvo chaizvo saizi yekurohwa chaichairga unomuka uchiti ndaenda kana zvokuti ndinotaura unobuda uri iwewe unobuda uri iwewe ukarova pasi ukaenda zvokutoti amai vanozosara vozunzwa kuti atiwani 2 months akabva kumurume uyu asina kukuudzai futi imi mamai vacho. Saka nyaya especially nyaya dzeuyu kauyu nemurume wake hapana zvamuri kuita akukuudzai chokwadi. You are wasting your time.
if hapana kwaari kuenda kana asati iye ati ndaneta kana asati anyatsobhurwa ezvine zvachiri kupiwa mambama achanyatsorohwa saizi zvinokwana saizi yake chaichaizi ndopamuchazoona izi abuda mbama but right now forget about it ndatendaro. Thank you very much. Right, as much as it's a bitter pill to swallow, but I think kola vatori right wofuti kuti tinganetseka tikadii as long as asati adecide kuti inini ndauda kubuda mu relationship iyi haabudi hamene baba. Yeah, pakaipaiwa ha. I think right now inini advice andinokupai mama nadijika ndekudai. I think imi muri kumba kwenyu yenyu ivu mukadzi mukuru ndofunga last kola vataura chokwadi andimoona tingatotaura pano tikampa maadvice setikadii achitomanzwa kamaverenga kati vanotopenga ina handisii munhu wangu sokutaura wakaita kuti ndigochinyatsa varume ndikati saka unodzenda zvipi unoda zvipi iwe kunze unofunga kuti unochinjatsa varume here kuti uchaona mumwe murume anongokuda kana kuti unosvikanzi kuchinyatsa varume handingazvikwanisi. Munoziva chanda kutongoona panapa kana chekudai baba namamaka mune life yenyu kwamuri chigara yenyu life yenyu chirega yenyu ivhu nemunhu wake uyu kau vagare ikoko Mwari avasi vemunhu wani munoziva chinobhuruka chinomara katagwana kuona kuti kana akazonyatsodhonoriwa chako unobuda oga ende munototiza akananga Cape Town zvokuti unozokufonera chiti mai ndave Cape Town ndakabva kuPretoria kuya ndakugara Cape Town ndakazosiya paina kana kuti kuramba ndiri munharaunda hazviiti nokuti ikozvo tingataura tikatodii zvinhu ava zvavanoitirana vari chuka hatitozivi kuti izvi zvinoita kuti parambe vachingoitika zvokuti nhasi unodzoka mangwana unodzokera nhasi unodzoka mangwana unodzokera nhasi unodzoka mangwana unodzokera handiti mazviona tingatopedze nguva imi mungatotadza kuita hope mukatotokwira bp zvamaitaura kuti muri kuda counseling bp yenyu yakakwira nenyaya ivhu handiti maona kuzvara kunorwadza ndidi kukunzwisisa izvi zvisingaiti mesina baba kuzvara kunorwadza zvisingaiti labor 9 months makatakura munhu obuda ke odai asi mimi I think panguva inoka masvika papoint yekuti muchingotika aiwa isu takungorora malife yedu ichitongotarisawo kuuya kana kusauya mongotarisawo kufona kana kusafona itai life dzenyu handiti vazive nzira yepariwari regai vakadaro I think ndo pamasvika manje kola hello Sis Melly muri sei? Ndiri right muri right here. Tiripo zvedu. Ndatimbopinda opanyaya iyi. Ibva imangoti dyo amai nababa vamira nemwana wavo zvakanaka chose zvinodadisa asi ivhi zvake pachezvake pari zvino amai nababa vangarwadziwa zvavo ivhi achiri kuda murume wake achiri kuda imba yake odho asina kubvisirwa kana sendi asina kubvisirwa kana mari hakuna chaari kumbotarisa kuti handina kuti vabereki vangu havanawo chavakadya havana kana chavakamboti vambopiwa kana kuti kuita sei zvese zvezvaanenge asiri kutombozvicheuka asi chaari kungoda murume uyo ndiye waari kungoda chete asi pana ivhi haasati anyatsorohwa zvechokwadi zvataurwa nakola wokupedzira kuti ivhi haasati arohwa musi waanorohwa chaiko kana kudonha zino chaiko ndofunga ndopaachadzidza kuti imba iyi ndaimbotsiurwa ndaimbodai asi zvaiita sei zvaishaya basa munhu akaperera wokuti nyange ukamuudza kuti ukazama kumuonesa nenzira dzakasiyana siyana haachinjwi ende chaari kungoda murume iyeye haasi kutotanga bheki kumasure make kuti ko baba vangu namai vangu vari kunzwa sei nezviri kuitika izvi mwana wake nemwana haafoneri hachatauri mwana pamwana akatizvo mama hanzi ndakatraya kutaura nemwana hanzi mwana akandiginowa kwai saka ndakabva ndangonyararawo because ndakangofunga kuti maybe kuda pane zvakataurika kumba ikoko zvaakanzwa mwana anonyepa mwana akatama kuti mai vangadzokera pavanoshungurudzwa here vangatarudza ikoko here vachisiya ini ndosaka mwana akatama allright kosaka mwanawo mwana ari kutogara nemi wana mama aiwa anotogara nesu pari kuno kwatiri yo ya zvakaoma
ya zvakaoma but dai wadhura moyo wako wanyatsoona kuti kwauri kuenda chaiko nekuti chichaitika ndechekuti 1 uchasiya mwana wako ari nherera 2 vabereki vako ndivava vari kumira newe pari zvino zvakadai because uchashaya chaiye achamira newe iye murume wachona wauri kuramba uchiti murume wangu kana ukafuma wakafa anokutiza haana kubvisira kana seni anotiza anokuenda anongokutsiya wakadaro kana kuti nzongonzwa unzi wakafa kana kuti wakaita sei nekuti hauzozivi kuti zvinenge zvichifamba sei mangwana nekuti murume iye haatombokuda nekuti dai aikuda angadai akakubvisirawo mari angadai akakuroora but hapana ini ndakatombopinda murelation munhingiri mumarriage yakaita saiyoyo marriage yandakambopinda ini ndakashungurudzika zvekuti ndakazopedzera ndabuda ndega ndaona kuti no vabereki vakati ndakaenda ka3 kese ndichidzokera kumurume ndichienda ndichidzoka but ndakazoona kuti kekupedzisira kachonaka ndakatozopedzisira kuona kuti finish panapa zvandiri kuita kaizvi mhedzisiro 1 ndii ndichafa kumba kwedu ndii ndichashota iye anosara achiroora mumwe mukadzi vosara vogara saka if dai wagona kuteerera nekunzwa zviri kutaura vanhu wasarudza nzira yako imwe chete yekufamba nayo kuitira kuti chii zvigokusunungukira even though chero vabereki vako iko zvinezvo vachigunun'una sekugunun'una kwavari kuita ka vari kutorwadziwa semarwadziro ekuti vakabereka but iwe dai wagona kunonzwisisawo vabereki vako but if mama nadheti kuti akunzwisiseka haagoni kukunzwisisai nekuti akatonzwisisa murume iyeye zvekuti zvimwe zvese izvo haachatombozvida kana kuchiteuka izvi musi waacharohwa chaiwo kuti ndarohwa ndo musi waachabuda mumba imomo iko zvine zvaasati haatombokunzwai chokwadi haatombokunzwai nekuti nyange mukadiko zvino muri kunetsekana muri kushushikana iye kwaari zvitori right saka nyaya yachona iri triki yekuti nyangwe ivi mukamira seizvozvizvi kuti muri kurwadziwa mwana wedu ngaadzoke mwana wedu ngaaita sei but ivi kana asina kuronga iye iko zvinezvi kuti ndaakuchienda kumba kwedu hapana hamumugoni inini chandinokumbura kumadhayariz ndoti maita basa ndoti ndaisa nyaya iyi ndapererwa kuti handingagoni mhanya kudhiliverensi kuti nditi yowe kana kumapost muri right ipapo mama magona kuti maunza pachaunga ipapa asi nyaya ivhika haambokuteerera ende haatombokunzwai chaari kuda murume wake iyeye wacho hamuri kuti ari kumuabhusa iyeye ndiye waari kuda ngaichiita pemenend ikoko kunoku asika zvabatsira rimwe divi chero akasiyasi asingauyi kana ati zvabatsira rimwe divi kana paanenge azorohwa papa panoshaya nokuti achaenda kupi zvabatsira rimwe divi izvozvo zvokuti kutaura kwandiri kuita kudai maziso angu anga akazvimba mozati bp kana uchishiku yakakwira unoinzwa maziso but iko zvinononzwa maziso angu akuserera misodzi yaya yekuti yadzikira pasi nokuti ndaburitsa zviri mumwoyo mangu ndaudza vanhu veku saka ndisapota vakanzwa chokwadi ndanga ndichida kuti ndibudise kuti veduwe ndezvandiri kuitika ndaiboti mwe vanopinda pasocial media vanoisa nhau dzavo asi ndakazoona kuti hakuna kumwe kwandingaisa regai ndiisewo kuruzhinji kuti ndionewo zvandiri kuitika zvimbobuditsa zvimwe zvinhu zviri mumwoyo mako mashungurudziro aunenge uchiitwa nevana nekudhererwa nemunhu akatora mwana wako achingokuita sechimwe chinhu chisina nebasa rese asina kuda respect saka ndinotenda vanhu vese ndinotenda madhayariz ese ndinotenda tsimeti nemaitiro amaita ese mabatsira machifona muchishandisa simba renyu nevese vafona vanhu vamwari makanaka ita zvakadaro kunyange kwaari akagara ikoko mongomuudza kuti kune kukumba kana akada kuuya ngaauye zvake ini nyaya mumwoyo mangu yapera nokuti ndaiburitsa ndaburitsa zvakazvichikume mumwoyo wangu ngaauya kana ada kupona zvakwaari kuzobva pamurume yeye zvakwaari asi vanhu vese vasvika yese yazvizwa tave nemawitness emangwana at least ndafara kana neni kuti at least amaika muri kuti imimi hamuchisina dhati chamama akatakura because muso makandifonera waya maita kunge muchachema wekutanga uya makaremerwa muchitotsvaga kansela same time maitoda kansela asi nhasi muri kuti ndanzwa kurerukirwa at least ndataura zvaazviri pamwoyo pangu ndatushura bundu
kuvanhu kuti vanhu vazive kuti ndo zvandiri kusangana nazvo izvi. Saka chichazoitika uko ndizvozvo, but inini ndarerukirwa. Isusu mumwe wedu kana arerukirwa kudai, mission accomplished. Pedu tapedza zveavava vati isati zvokuti hatidi zvokuisa pasocial media because kuchechi and vanhu kuchechi anozotiona kana kuti kudika aiwa izvo amene yenyu kana muchipondana ikoko. Isu wedu ava mai ava vauya pano vana baba vakati tiri kurwadziwa, as long as vati tave nepisi. Handimaona tataurawo nevanhu vatiteererawo muchinzwa nyaya yedu. Right now ndakugona kuti nhasi ndotovatawo BP yanga yaita kuserera, tototi amen, tapedza isu, mission accomplished. Zvimwe zhinji ivhu unadzo, kana uchida kuzoinda kumba unokuziva unoenda kumba, kana wada kupotera ko unotsvaka wada kupotera, kana wada kuzokodzoka kuno unokodzoka kwandiri kuti tokugudzisira kuti mama mwana uya utora mwana takati mwana dzokera kumba mwana wadzoka. Handika imi vasharara isatina business nemi hatichina ndikaitogara tokudza ipo pano. Handika kana muri mudhairidzi muchange muchikuteerawo mashoza avamo, business nemi hatisisina. Handichika isusu tachida kutotaura navangu vachitori neBP yakakwira, imi hamuna BP yakakwira, vangu vane BP yakakwira ndimai BP yavo yadzikira. Isusu hatichina chekuita nemi, chero mukazoona, chero mukazodii zvomoita izvo zvazvenyu. Isu baba namai as long as vari right, kana madzeda kuti mukonde magara nemwana wavanhu muchirikita zvamunomita muchimuridza sengoma, aiwa zviri kwamuritai ndimunozoti mangwana muchadii, muchazoimisa sei nyaya yacho. Kana mati zviri kwamuri, isu business nemi hatichina. Vatachida kubatsira tataura zvatachida kutaura pano, amai varerukirwa, hapasisina hana yakazara nebitterness kana kuti neruvengo, havasisina mai vatorilisa varegerera. Kana muchada muchadherera, aiwa zviri kwamuri, rambai muchidherera yenyu, asi muchazviwanavo one day. Vacharara regai ndikutaurei ndichiti mukaita chakanaka mazviitira, mukaita chakaipa mazviitira. Vasharara mai ava vatorei sokuti ndi mai venyu, mubereki wenyu nababa venyu, muri iri hanzvadzi yenyu. Marovero amuri kuita ivhu mumbotora kuti hanzvadzi yenyu yaiya muri izvozvo izvo, kana kuti mabatiro amunomita hanimaona muchangoona kuti ansa yacho inenge yakamira sei. But kana zvichikuitirai kuti aiwa uyu unobva kwasiwela hana basa, mvaingoitai. Handichika asi chandinoziva finishing regame rachoka munoziva sei inonzi it will end in tears. It will end in tears. Muchastanga kurangarira chinenge tisisipo, but chokwadi chiripo chekuti panosvika nguva yekuti munhu uri one unogara pasi kutanga kurangarira kuti zvinhu izvi zvakamboitika, zvakambotaurwa paya, mugodzoka kunotsvaka macomments palive ino vanhu vanga vachitaura zvanga vachitauraka, but it will be too late. Saka bhora nderenyu, kana mada kutamba makada kuleft ndimi, kana mada kutamba makada kuright ndimi, kana mada kana mudenga kana kukavira uko zvose ndimi. Isu pedu amai varerukirwa vose nababa, mission accomplished. Tatopedza. Baba muri kufila zviri nani handiti? Amufila zviri nani. Sis Melly ini ndiri kufila zviri nani. Ndokuti mataurawo zvamataura zvakanaka zvikuru sei. Asi chandachida kuti mumudzimire murume iyeyu. Ndada kuti mumutaurire kuti okay, uyoyo wakazvinongera munhu wake waanogara naye, ngaagare naye magariro aanoita aanoda iye, sezvo sokuona kwaanoita nokudzikisira kwaanotiita. Danga asingatidzikisi aitora nguva yakareba kudai ndaingomuchengeta chero mumotikari chaimo mumotikari yangu. Saka iye chandinoda kuti agara akagadzirira ndechokuti kurwara kwaIvha kuita chii, kana pane changoitika ndiri inini ndatanga kana kuti ndiye achatanga, ndinokumbira kuti kana pasina kuwirirana asatike pandiri muudze so. Aiwa uri kuzvinzwa, ini handichaindiko. Isusu uyu hatina chekutaura naye nokuti watadza kuti haadi kutaura nevanhu pano. Imi mamchitoda pasocial media, iye akati unonyara vanhu vechechi, haadi nokuti kune reputation yake. Asi ndisingazivi kuti paanenge achinda kupupita apa unoudza here vanhu chechi kuti ndorikita mukadzi wandogara naye uyu, papa hangu handosivi hani mazviona. Asi ndanoenda naye kuchechi unonyara chii anti mazviona. Akanopinda pamuta papasta fomu vachitati vakati kana uchida kuroora tinokubvisira imwe mari tinokubatsira. Akati aiwa ngasi tinoroora, vakanyepa wani pamberi pemapasta, saka munozonyara chii. Saka ndakaudza kuti ndichaikusvika makavoma muchazvikwanisa here kana ndasvika
kuripotai muchazvikwanisa here vakanyarara zvauzi nhasi hezvezvo ndakavaudza manzi makaudziwa makanga muchiziva kuti kusocial media ndiko kusocial media iko kwacho ipo pano ndo pasocial media pacho asi chatakanakira hedu isu manga maunzwa kuri right chaiko nokuti manga maunzwa kupeji risingaputsi vanhu peji ranga richida kuumbanisai richida kuti mutaurirane muvakane muinde mberi but imimi vasharara ndimi maramba pisichi dei vanga vari vamwe mama dei vakuindisai kunonzi kuma V11 kana kumvenge ukoko manje akuna kurizina kwatiri kuita sekudai kuti mungade munongopinda nekutukwa chete havatombodi kuhamba saidhi ose akutombozisura kuti akuitwi zvise izvozvo izvo mamuchingonobhombiwa chete kusvikira matiza hanimaona zvino amai vati aiwa indinoda kuenda kunovakwa vanhu kwandinohwaova kwandinoteererawo vanhu vachivakwa vachivatsigwa ndokondoinda anditika saka aiwa imukati mamudi pisi nevabereki venyu ava pamwe mune imwe nzira yamuchazita naye kuti paite pisi hatizivi but zvisinei tinongokuti good luck kwamuri baba namaisiwela ndoda kutendai zvisingaitsi maita henyu mwari kuitirai zvakanaka imira vatai hope dzinouya rambai muchizvinamatira rambai muchiinda kuchechi musarega rambai muchiinda kuchechi zvinozoitikawo kumberiko aiwa izvi hazvisiri zvenyizvo imi munenge makangotarisa anditika zvataurwa nababa uchazvinzwa zvinzwira uripo pano handisi kutaura kwaitana kuti uchazongoona uchazongonzwa baba achitaura handiti zviri kwaari ini handichina chekutaura naye murume uyu handisina bhizinesi naye patachida kutaurawo patachida kupindirawo ataridza kuti aiwa vanhu havana basa vekuchechi ndo vakati koshei kuda uchazoenda kuchechi hake kuda pamwe uchazodama kuchechi ndo kwamuchazonotaura sozvo kuchechi uko kwandisi kuziva saka toda kutenda henyu kuya kwamaita pano tichingoti aiwa mama mwari nababa mwari vakuitirai zvakanaka tinozongoramba tichingotaura nemi kuseri ndinotenda timedi musikanganoti ndiri hama yenyu magarisi ndinokufanira musakangamwe ndakakudzai kuti inini handina hama kana ndiri hama yenyu kana zvikafamba zvakanaka vakazobisa ndotokudzai uya moita live yozoona kuti vakazobisirwa ndizozopakare ndizvozvo tinotenda nekundisapota kwamaita nokuti chokwadi wangu chai handina wandinotaurirawo hama pamidhenenye nokuti ndashayiwa wekurudziro kwangu handina wandinoudza saka ndakaona kuti ipapa ndo pandinobatsirwa aiwa tinotenda move neusiku hwakanaka chaizvo ratai hope dzinouya mutoti nemwana wedu musikana aiwa ngachengetai muzukuru munyatso kutochengeta zvenyu magara kuuya kwake kana kusauya musaware mwari vari kuvanongochengeta vana vanongokura imi ndirirai mberi nezvamagara muchingoita iyi nyaya ichisiyana inei mungotarisavo dhirama racho kuti rinoguma papi tinotenda allright mama allright guys ndinyaya yatatinayo nhasi iyo yamai siwela naningirikiri mukwasha anoiva azonyara hake kuti une chinzvimbo kuchechi zvaane chinzvimbo kuchechi vanhu vangazoti kudii but ini ndafara chinhu wani inini ndinotovata hope dzinouya unsatisfied because vedu munhu akauya maisiwela munhu mukuru navasiwela vanga vachiti ndikukonewa nebp handititsvakire zvini makumbo angu ari kupisa musoro wangu uri kutema vati kubva zvandataura nemiwo pano zvapandataura pano ndasunungurwa toti mission accomplished ava vagara vane pisi ava vasiri vanga vakativinga vagara vane pisi nokuti havasiri vanga vakati approach saka vane pisi yavo kudhara vanga vasina pisi vanga vachiremerwa ndimai nababa kana vataura vega nemuromo wavo kuti aiwa ndasunungurwa ndohwase kuti ndasunungurwa nhasi ndotovatawo hope toti sitagona kamadhairis tiki +1 handitika tinotogona takadaro handitika so ndoda kutendai madhairis nekumira kwamaitawo nekunzwawo nyaya yacho nezvazviri isiya panapa tatisingaputsi tanga tisingadii tanga tichingomira nenyaya sezvairi handitika hatiputsi tinongoda kuti tikwanise kuti tiumbe vanhu handitika ameno mukoma masimba vari kungoramba vachingofona pafoni yangu tikwa vane nyaya yavo nemunhu wavo kuti toakomodhetawo here dzakadai so otherwise tinohwa nekuti gwamagod dhipa tichingonzi kwai makarega ikazodii hamene kuti tongovaita here tingohwa kuti vari kuchiko chambonyanya kunetsa kuti vanyanye kuramba
fona kudai kuti inyaya yeiko iri kumbonyanya kuvanetsa kudai so timbonzwa nyaya yavo kuti ndei nokuti vanongoramba vachingofona tichaziva kuti nyaya yei hatisi kuziva kuti chichi kuinetsa namukoma avo mhora yemukoma Masimba Sis Melly ponere mwana ngenyaya ndifonerani right metupe namba dzacho kunzi queen yoyo ari ku UK anozani ko muedhei ko ingo muedhei pano ko Masimba muedhei pano zvemu ndimune namba dzake tiri pa show here tiri pa show muedhei tiri pa show muedhei papa awa ndimeda vanonzi mbuya shana wasimaisha ndimbuya Swela mama wedu ndigogo tinokutenda igogo nenyaya yenyu sharara ibenzi gogo mutirire nyaya yangu gogo ndimai vangu kuti iwo mbuya Swela ini ndiri mwana wenyu mbuya ndiri benzo asi ndakaona musikana wangu yakati wanyasha musikana wacho haasi unenzwisisa right Sis Melly ndiyoita musikana wangu tirerei muzviyei pana ndakamuti inini chiona mudiwa pane kaperformance tugoke makorona ndaumwena wakajeni ndinogara mugaraji toseva mari yendege munhu akatonditsamwira Sis Melly unoda kuenda kuna ex wako dati aiwa jeni kauyu anotichengeta munhu iyeye ndipa kuti mari yendege futi iye hatereri anzwa kuti abarika ndakati Sis Melly tonge nyaya anonzi queen yoyo ndiyo lando ndoku UK ndinese uku UK asa ndinzwisisa mangwana ngoti Masimba akandabhusa zvatanga tauri zvitongwe ari zvinyenyenga tonge nyaya chimu edha yauye titonge muedha yauye tiwe kuti chanetsa chii chimu edhai ndikumuedha wosaka mama enda muri kuroka kunda UK ndatika ndinogara motere zvichibadzira mari kandogara mbokajeni uko ndiseva mari yendege yacho munhu akatoti mumwino kuende kutsamwira itumuedha ari kuya urikubadzwa Sis Melly ini mukadzi inotaura chokwadi ewa tiri kupanzwa ndiye benzi queen yoyo yes muroora hanzvadzi yangu Sis Melly ndiri raiti muroora kuri seiko muroora wedu aiwa tiri vatsvene makadini aiwa isu tinotamba isu zvino muri pashoka panapa kwanzi murume wenyu wauya pashow kwai pane nyaya yanetsa nyaya ngaitongwe pashow kuti imimi muri kuramba kuti anogara mugaraji musevhe mari tikati tingateerere saidhi rako iwe uri one regai auye muroora azvitaurire ega kuti ndizvo here kana tinogona kutirevera nhema kwati panyaya isiriyo ndizvo chiko chiri kuitika naye muroora aiwa tete tinonzwisisana tadanana tanzwisisana tikadanana ipapo pafacebook panapa saka inyayawo zvayo yekungoti akanga ataurawo naamai guru kwajeni kuti zvii zvinoneswa pasport just hold on please ndokudana nebenzi kwachikuku zvese bhuku zviri pachene isusu ai toda zviri pachena ndowabvisa mukadzi ndateka advantage ndaita sei ndazvitoke pachena Tete, is there any time that we can actually book a time slot? Kungoti munhu wakunamusanangurira panapa kuti pane zvanandiri kuita nevana, so I'm just in the middle of something. So is it possible tikakwanisa kuarrange a time where I can come on the door and then we can talk about this? All right. Masimba. In short, Lizuro mudi wangu akati takaenda for a drive Lizuro, right? Akataka babia kwake atadi ku drive Madiru. Tiji drive pa WhatsApp ndichona road ku UK njira kwa road. Munhu bato kutitsamwira kutotsangwa titibiri kutotsamwira. Well, honey, can you close the door? No. Honey, close the door, sweetheart. I'll be with you in a minute. Hello. I'm sorry about that. Okay, no, it's fine, Muror. Okay.
All right, go on. Sorry, Masimba. Honey? Mai mwana ni zuro takaronga drive ni zuro andi ukaenda for a drive nini. Right? Yeah. Ini ndachida kutaronga ndakuda kumenda kwa jini kwa kuyanuita se tibutse pakambari. Iwo kutadza aiwa. Ndafunga zvebarika. Hey, ndakati aiwa. Kwa jini ndakasorara jini 1 year alipeleka 6. Mchaze tsili yama kabotonga ndaita ndarara mkazu ya mai 5. Mchaze nyama katongeza. Ndoiziva kwa mai 5 Vai papo jini anafuna zimborana na jini kana. Anazimborana na ikana vai papa akapata ntala ni waswiba wewe. Right? Ndaku kuchengetawo. Ndichione abuza jenega nekashamu kake pasi pembeta zibili ndichione lushamu ini. Ndoziziva mchira wapasi makumbo. Mairo wapasi makumbo. Ndoziziva. Saka ini shwa yanga ndifunira ndikanorara jini. Anditi jini angarara nini chaje zera haite zosizimira. Muta uremoro wenyu tena adaro. I'm honest. Hello, ndiona ne chop chop. Aterere mu hanzwe wakadza vanzwisise. Tete ndokumbira kutaura. Taura yenyu murori. Alright, ndokumbira kutaura. Last night ndakataura nomwe wangu anga pedza show yake. Ndikati no ndapedza. Anga singatozivi kuti I was going to take him for a drive, just show him around, and I just prepared some nice, small little things in my basket there, my wine and stuff like that. She played Mwangu music and just showing him around. And he agreed to that. And then andapinda mota ndakango ndipinda vandangona kamika live kankakapostwa saka I was just about to play it ndakangonzwa ka little clip pakanyorwa kunzi ndaitabarike or something. Saka ndakuteerera match ndakati I know since I'm actually he's waiting and we're going for a drive, I'll come back ndozoiwatcha show yacho. So I mean with him sometimes shows I can watch because ndinezvizinji zvandichidzidza mazviri and I mean he's mentoring me. Saka it's not just about the relationship itself, but there is mentoring in there because digital book rangu, I'm doing a walking talking book. So ndova then da driver anyway we were having fun in showing him around. Because I was playing music, so I wasn't going to be able to hear him talk. So ndova naisa music rangu and I'm driving and he's enjoying the time. We were laughing and I was enjoying myself really spending time with him. So on the park up seafront and I'm just trying to see, and then a call comes. There's a lady that comes there on phone and taps up papa phone passion pambo etika bongo zuzu. I'm bringing that involved from conversation. Anyway, you know what? Calm down. Because I don't know so this is me. Tika pana my disagreements. Like I'm not boneta na nevamu wanu, but calm down. You only listening to time pana. But I have a mention or something like. And ndazingenda kuna Jane and kamuti ndoda kudzoka kumba ku 27 mara okay saka wanga watoenda kuna Jane, how come you did not consult me, because now uwa wakundozoti watotaura naye kuti wakudzokera kumba. And if she's your ex, it doesn't sit well with me, because it's just like me telling you I've got my ex-boyfriend, I've decided to go to stay with him mari apa ndataura nomo wangu kuti in as much as I've accepted with there's distance ipapoka Jane and I respect her. Munhu wechikadzi hapana chaakanditadzira. She was in a relationship na Masimba and akachengetana. She's a lovely lady from what I hear. So I respect her. But in any issue yangu yangeri kuti saka iwewe Masimba wakundudza as an afterthought, as if urikundisa kurerepesa what do you call it here? Urikundisa pa live pa social media. So umwe wako wakuti ndio munhu wawada. Saka but but wakundisa kunge munhu wechitu as a second thought unayawangoroma wati Yolanda ndafunga zvokuti ndiseve mari. What do you think about me going to stay with Jane? From what you've told me, yeah, she sounds like a lovely lady, but it would have been a good thing for us to have that communication together prior to that. And then
zvindokuzvinzwisisa wangu zvinhu kana zvakaoma zvakadai ora chingatigadzise zvinhu it's okay you can go and stay with it but titataurana or even if it's a conversation kuti tangataura naye then ndotaurawo ndichinzwawo kuti Jane wachino ari kuti chii because tapinda murelationship it's about you and me saka pakupinda munhu wechi3 it means mamwe mangwana pakati kama-issues whether it's finance or whatever I'm just going to be back thinking kuti Jane is going to have an input in all this. So really, for me, it comes across as though we actually are in a relationship. Tiri vatatu. Saka ndopandakati ipapo kumbuka chete ipapo kuti why didn't you just speak to me? It's not kuti andisikuti usaite taure na Jane musachabatsirana. No, even on the streets here she's been going there achimubatsira, so I appreciate that. I appreciate that kunzi kuti mwangu upenyu hwako uri kusimukira zvinhu zvako kuti zviri nani from depression. Sis Melly, I'm coming from a place where I've also been in depression, so I fully understand. That's why ndichimunzwisisa munhu wangu and I don't judge him. Anditi saka for me that really hurt me, and I didn't argue with him. I listened to him and I said it doesn't sit well with me what you've done. I said, no, that's cool. But I think for now, if you can just give me time to reflect on what you've just told me, and then I can then respond to back to you, what am I thinking now based on what you've just told me? Because you're also being defensive with and then no, at the end of the day, it's not about that. It's just the principle of you're saying in a relationship with me. You lived with this before or your girlfriend, whichever way it was. But the there's going to be temptation. God knows what would happen, really. Relationship, and I don't know what to think. I don't know, maybe it's just me. It was just overreacting. I don't know, but anyway, I just wasn't comfortable with what. Okay, all right. Sarah, it's okay from based on what you just told us right now. At least you was explaining from how he started kushika pazashika mukoma masimba. Why were you saying kuti munebarika pa Facebook mimi? Zeba Facebook pangu munini nazo. Takamutaura kuti sena inazo ibhuku rangu rebenziri. Sena inazo zvine disclaimer. What do you expect from book rebenziri? Kanditaure ku WhatsApp ndo ku bedroom kwedu. Ndokutotaurirana ikoko. Yada kuona mavideo ake benzi. Aona kuti akufungidzira. You know Sis Melly makatokumbira jeli chini chekitira hanzvadzi yangu. Akalichengeta gore rese Sis Melly pasina kana sex. Utauririe. Isto turwa nekashamu. Right, pasina kana sex, Sis Melly barakukumbira jeli aiwa. Hanzvadzi yangu chimuchengetawo chete uyu. Aiwo zviri right because haasi kubasa. Right? Takatengetwa zvakanaka. Makati hanzvadzi chigarisika wewo ndakagarisika zvakanaka. Ndakuti ndinokumbira jeli kasi jeli ndongogarawo zvondisendeka mari. Akati no problem uya. Ndakudzwa mudiwa lomera kujeli. But aiwa mukoma masimba on a serious note anditika. Imimi semunhu ave mu relationship neumwe munhu na Yolanda anditika wamuri kufambidzana naye ende mune ma plans enyu ekuronga kuti muri kuda kuti muri uronge mari yenyu muzowana kutenga tiketi muzowana kuenda kupi ku UK handiti pamaka maona kuti imimi monorora after 1 year choyo imimi semunhu angafunga kana vamafunga kuseva mari. I think on this one kuma masimba truly speaking hanzvadzi yangu I'm agreeing na Yolanda zvamaifunga kungoita chete imimika kungosumawo Yolanda aukuonesana nditi relationship is all about communication. Yolanda mwe wangu unoona mari yandiri kuspenda pano pahotera yakawandisa apa tine maplans atinawo, so how about andika ndikumbire kuti ndidzokere kwa Jane chebde maizoti na Yolanda endantaura nani na Sis Melly inini I know a lot singasikamu ni vanhu vakawanda mukati menyaya yerelationship yenyu nemagariro enyu na Jane zvakawanda. I know a lot zvandaitaura nemi naye Jane ndoziva a lot ndaitomuudza chokwadi kuti aiwa uko usatye zvako hapana inotambika. Jane has already moved on. Antiona kana vari kunogara it happened before kuti makagara nese gore maito dzimwe nguva ndetosara na Jane marohwa pasi petsoka apa
Andimaona marokwa muchinzi kwai hamuna kugeza maramba kugeza muri kudii muri kuya makadhakwa muchikwira pambedha muchidi morokwa pasipetsoka andika kunzi munhu andiri kuchengeta pano openga ingo mondifonerawo kwakuedza ndo yakuzodzimura musindo noti Jane ndiri kukumbira kuti munhu asi kushanda haana chekuita iko zvino haana kokuinda ndaichingokumbira kuti ungosesekedzawo kusvika zvazonetsa. If there is one person anoziva kuti makapinda mustriti sei from the word go ndini the rest havaziva havana chavanoziva. Kana kuna munhu anoziva kuti makabva sei kuti munopinda mustriti nini ndikakuisa kuti munopinda mustriti muchienda kwaabhubha ndini. So maifanga kungomupirawo Yolanda kuti Yolanda ndozvandafunga kana kuri kuti naJane iko zvinezvi you are on speaking terms. Jane angati no problem dzokai mufanira kugara yenyu muchiita sort out your what your life kuti mugozoita akatotwanya musikana wako wamunhu chito munhu kwaye chidzidzira kudya akatofara. Handisi kuzviramba but mungade makachiudzawo umwe wenyu ngoma musati mangozvitaura pashow kuti ndakwenda kunogara kwaJane demakachitanga maudza umwe wenyu monzo kuti iye anoti kudii. Remember ex yake kai zvakafanana iye komasi mada kupaiwo example akakuudza izvo zviso kuti mukoma Masimba baba yemwana wangu vati ndiuye kumba kwavo kune imwe taundi munowasei. aiwa azvitaurwe izvozvo hazvizokutaura mukadzi ane unhu ataure zvakadaro izvozvo asi imi munobvumirwa kutaura imi munobvumirwa kutaura munondiziva kuti Jane akatotichengeta. Aiwa Jane anakatichengeta munoziziva asi inini kana ndichizviziva mukoma Masimba ini kana ndichizviziva Yolanda hazvizivi handi munoziva. Ini kana ndichiziva that doesn't mean kuti Yolanda anozviziva. Simila mchatonge nyaya. Aiwa ndikutonga nyaya mukoma Masimba ini amufanira kuti amufanira kundimangidza nditonge nyaya kandichitaura zvamuda kuti inini ndikufadzei handima tinitonge nyaya inoti ndunai guys kana ndimiwo mucomment section ndikunyepa here zvinoita here kuti right now mukoma Masimba vangoti kuex uyu haazivi chinhu uyu Yolanda uyu anongoziva kuti adana mukoma Masimba anongoziva kuti mukoma Masimba vaigara naJane. Mukoma Masimba vangofuma mangwana achiti kwai ndichamboenda kunogara kwaJane ndichisevha mari kana ndimiwo guys zvinoitawo here izvozvo handiti munhu anenge achida kuti muonesane mutaurirane hani mumvanga kuti mutaurirane bosi kwaJane gore rese ndakaita gore rese noba batenga romba rake reyasimela kupfeka maromba ake anozviziva here Yolanda naye mukoma Masimba Yolanda anozviziva here kuti imimi kwaJane makaita gore muchirohwa pasi petsoka Jane achiramba kurara nemi akatenga zviromba zvake anozviziva here Yolanda? No, I don't know. Handichimazviona Yolanda did not know anga asingazivi saka how do you expect her to understand iye anga asingazivi dema makambomudza nyaya dzisei kana kuti akambodzinzwa nyaya dzisei taingoti pamwe kuda handimaona Yolanda chirega ndichikudza handisi mukoma Masimba ndimauya kwandiri ndinobvumirwa kutaura nokuti imi ndimauya pano handimaona Yolanda ndirega ndikuudze hangu ndida kupa just a brief about mwana anonzi Jane uya. 1 chekutanga mwana mudiki asi munhu mukuru handika. 2 Jane kudzokerana naMasimba ndobheja kana moshandisa mari kwenyu mapounds ndinototi 1000 pounds isa apa ndingashandaitsvaka ndingatengesa chimwe chinhu kuti ndikupe vakadzokerana hazviite because gore apa kuzobuda kwaaita mumba achiti Sis Melly ndatsva handichagoni bhutsu dzandakapfeka mungangoramba muchindikumbirira ndigare panoka bhutsu dzandakapfeka dziri kushinya ndikati zvinoti unai mukoma Masimba tahwa nekukumbira Jane unobuda uchinangepi ndopa akazobuda achienda kunogara kwaabhubha vaya mbuya vekuuganda vaya kondoyo kunyika ipi ameno handimazvona kwanga kutopisa kudzokerana nikisi asi imi mukoma Masimba veva wangopirawo Yolanda azive. Yeah, I mean, that's the point where I'm coming from exactly. This is what I was trying to highlight, Kwari Nezurukuti. I do not know that, and you cannot just expect Panazungezi Chitika boss and with that I don't know the history behind that. Prior to that, then there won't be any problem. But then based on what usina kuzvawanditsana nini. Thank you for I appreciate kuti manzwisisa manzwisisa. Aiwa ndinopadzwisisa. Yeah, yes family. Ndinopadzwisisa. Chiera musoni hazvo. Chiera special hazvo but
pana Jane never. Jane has already moved on, that I know. She has moved on. Don't tell Jane nini. She has moved on. I talked to Jane nini, she has moved on. Ende vakapedza gore vanhu vachigara vese avakavaka zvokuti ndaikumbira vedu wedzi munguva Jane umbonditukawo ndombotukwa ndodini ndichikokumbira kuti zvino ndichivharidzira urema hwehanzvadzi yedu kuti zvinovaka asi pakupedzisira chokwadika vakazongomupinda mustriti imomo Jane atsika madziro pafeya Jane ndiyakada napolisi ane muri kunzwa pafeya Jane ndiyakada napolisi zvokuti ndingati hanzi kudzokerana ndoda zviramba ini regai tinzwe kola ari pana patinzwe tanoti kudiwo kola hello Sis Melly. Hello kola. Yeah. Ini na ndiri kungoti uyu Yolanda uyu paulo. Ari right. Ero imi mchiti mnoza utaero wapasipetsoka. Aiyo ngomasimba musainda aiwa imbomire kuinteracta vachitaura. Mire kuinteracta vachitaura. Imbomire takwa inguva yenyu chataurawo. Taura ikola. Saka kana muchiti airo wapasipetsoka. Vanga vasingacharari vese. Munhu ukangoona ex yako ichizoti yondogara kweex ka hazvina mashuwa izvi hazvindipi confidence vanhu vanodzokerana anytime vanhu vanodzokerana vakambodanana saka indigovachawo hope kuti ndiri kuronga kuti munhu auye kuno iye agozobuda akaisa apa kuti ndine barika munozviona zvichibuda tobudi zvese ndatoshekewa confidence dzangu neself esteem yangu insecurities dzangu dzese dzatobuda ipapo because uri kunogara neex wakuta panhingirikini kuti ndane barika ipapapo nai pakutoti kwai kunyora twai bhuku rangu rebenzi imukoma masimba imimi kola maita zvakanaka mauya pano ngatimbofamba ine ndozva kuti ndokufiridi kwenyu mukoma masimba ava ngatimbobatsirai hanzvadzi yedu mukoma masimba raitinawo nerelationship handitika yavave nayo yaYolanda ushu tinoti vazhinji venyu munozviziva handitika kola iwawo ndikwaziya kola wakandimakira nyaruwa kusoti ndikwaziya kola iwawo aiwa mukoma masimba tikutaura nyaya iri serious makuda kuti nyaya yenyu ichita kunge skiti manje Anmona, no one will take you serious. Kana makuda kuchinja nyaya. Ngatifokasa nene nyaya. Amuri ndokala chokwadi. Ndokala chokwadi. Sis Melly. Kaka Yolanda ndokada. Asina kukaona chopu na kuseva mali. Right? The best to save mali. Mira ichibonzwa kola mukoma masimba. Mira ichizwe kola. Kola dzokoro dzaima tichi. Okay, ndanyera. Ndati kana masimba kutobuda chinoti kunayo Yolanda haiskiti you forget. Masimba you did a lot of damage muupenyu hwake achiti hey skiti ndikuita skiti mangwana muzona hapana kana skiti Ishua. Saka iwewe Yolanda ramba wakatsika dziro usateterera munhu anoti kunzungu nekunyimo kumbomba kumbopadze ramba wakatsika dziro kana wada munhu ngai bude pachena yori nemari dzako anda usevha mari yei yanondorarira kumba kwa Jane handisi kuti Jane anomuda bheki but vanhu vanogona kungodzokerana ende zviri tocharas kuna wakamirira kusema kuti vanhu vari musame house vari under the same roof indakamirira munhu wangu saka aiwa masimba masikiti ake put them on the side masikiti ake akawandisa apa pamukoma masimba mirai Yolanda mira mukoma masimba imbomirai munodisturba imbomirai ndosati tisingazodi kuenda pamashows imboterera kana ndichitaura tikutaura na Yolanda isine murira wedu panapa Yolanda tete mukoma masimba ava vakambonyatsa kumbo imimi na mukoma masimba vanotwa nda kuseva mari iwewe uri nesu une mari dzako haugoni kana vakuda kuya ku-UK haugoni kuvatengera tiketi kuti vauye ku-UK let me just say I'm not a social worker. Masimba nyaya dzemari even pamwe paanenge paiva ari pamastate papa ndichimuti wangu ndikubatsirawo nezvakati aita aiwa inini mari dzako handidi because ndiri kuda kuti ndikuratidze urume hwangu kuti ine ndizvo zvimwe zvandakanga ndaadmayo paari kuti zveshuwa asiyanawo nevamwe varume ava vanenge vachiti nditumire mari ari achita take advantage saka ndakanga ndati aiwa I will support you ndosaka ndati kufamba kwako kwatika unongoisha ndifona waswera sei wadya sei saka yaiva iri support yangu ende nchimupawo kunoku but zvemari akanga aramba munhu wangu ndakanga ndatomunzwisisa akati aiwa zvemari yangu kati
handina data pano Yolanda handidi kukuti usanditumire mari yako chengeta mari for vana ishandisa mari yako for vana ikoko inini ndozvisenzera ndoreza mari yangu yetiketi ndogadzisa mari dzangu ndoda kuroora ndoita sei handisi kuda kana peni rako saka ipapo ndakanga ndamunzwisisa tete right saka anyway mukoma masimba muri kuonepa pane point yakasimba simeni baba pane point yakasimba baba ini naona kuti aiwa ndiri murubereke ndite maponza angu ndite madoya ndi mari dzangu right inini chita inini I respect you for that mukoma masimba I respect you for that zveshuwa makatadza urume hwenyu nokuti hamusi makatadza chirume chakanyogwa padore toilet muri murume cheche anoda kunyatsoita zvinhu nemazvo asi mukoma masimba kana mada kusevha mari yenyu find a way of saving mari yenyu zvisina gain mukati yavo about that makupinda mumusha mangu mani makutopinda musha mangu ndimauya kwanjiri kamukoma masimba so ndakutopinda mumusha menyu ndatopinda ndimauya mandipinza mumusha menyu mune nazvo zvachini siya zvakadaro right siya zvakadaro then we have a problem now because ndakuudzawo Yolanda kuti Yolanda as long as Jane ari muequation iwe ramba wakatsika ndozvandakuudzawo Yolanda makufurira munhu honey can I talk yeah but yes hani mbonyarara iwe hani nyarara iwe taura ko Yolanda ipapa hapana kuti kufurirwa sweetheart and you know that very well ndosaka ndakati nezorombo ndipa time yekureflecta because for me it cannot ndamunhu mukuru I'm 40 you know that very well saka tichatamba nyaya dzevana vadiki dzekuti tiri kutambisana energy no we can't do that and then kusikufurirwa hence why I said inini zvinhu zvakadai so zvinondiremera I cannot do that at all zvekuti nditi ndizive kuti kugara mumba nomwe mudzimai wawakambenga uchidanana naye ipapa hapana kufurirwa ende ndosaka ndakataura kuti iwe chimbondisiya then nguva ino ikana bofungwa ikoko ndofungwawo kwangu kunoku but I cannot change my mind on things like that panorema ipapa Yolanda ndopa kuti ine mablessings izvozvo Jane munhu wekuti the last 1 year ndakachinichengeta ndakamutadzira ndakanomuona kumusoro ndachinja right ndachinja unomuti sorry zvine mablessings zvinoblessa rwendo rwangu ruri ku UK right remember ndakamboya before zvakaramba right anga kaoma moyo naunokumbira regero kana 2 months chitairo baba pake chigezwa maplate ake kungumuti thank you very much zvinotipa mablessings izvi Yolanda apadi kufungira zvakawanda so if you told me how you'd say you explain after effects so after now the way that you're explaining is niche why couldn't you tell me that Brian is before white is kwebenzi fera that zvako kungouya kungondoti ndozvandakuita izvi ndakubuda muhotel now I'm going to stay with James ndisandaenda kunotaura naJane can I actually what do you think about it anditi matsanangurira wako nditira iwawawa then I think maybe won't have any problem tini ndikufila kuti wakuzondudza papaya ndareacta kuti iwe wakutondiudza zvezvo kutoti ndakuenda kwaJane but wanga wandiudza nguvai kana kutoti out kubuda muhotel you hadn't told me that so and I even said to you it came as a surprise I was shocked I was really genuinely shocked and really broken hearted because I thought I'm investing my time I don't want to be humiliated on social media inini handisimunhu wepama Facebook nema social media zvinhu zvitsva kwandiri I try to do my things zvangu zviri mumacommunity even when I'm working and helping people zviri mumacommunity and zvepa social media zvitsva izvi ndikati yes now I'm accepting kuti ndada mubenzi rangu racho iroro riri pa social media and it was my choice so now I'm learning to accept it. Yolanda let me correct you there munhu harisi benzi uyu anozvitisa harisi benzi uyu angachita zvinhu zvake aiwa hatsi benzi ake tete amini ine we kungotondoo zvaanongonyora zvaanozviita anozviti benzi renyu benzi renyu maimwana izvozvo
Isvozvo aiwa no he's very much anadzo dzese medula tete aiwa ipapo ndopanzwisisa but ndikungoti somo wangu wanga wandiso pasocial media tauya tese taakusapotana iwe uri kunyora bhuku rako ti pabhuku redu ese madigital books so we're genuinely supporting each other anditi but handizoda kuhumiliatwa as if I mean ndine mhuri dzangu kune vanhu vekwangu kuno kusaidi vanokwatonitaa saka ndozvawashingirira but ndinoramba ndakatsika kuti aiwa ndiye munhu wangu ndiye wandada because at the background havasi kuziva kuti tiri kuvake havasi kuziva kuti aiwa toditetewa mari usabate chengetedza mari ai Yolanda iwe unoda ngobatsira vanhu kuti gadzirisa zvimwe zvinhu zvizvi kuti vanhu vasi kuramba vachingoita advantage on you saka he does motivate me, he does build me but panyaya iyoyi hatinambobva taita any problem prior to that tete ninganyepa tinambobva takanetsana or anything but I was just disheartened and at the moment in time yachiniwo ndakatogara pasifra ndikuti ndikuchila nomwe wangu ari kuaustralia but no we can still have a romantic time ndichimuratidzawo tichiplaya music tomboredusa volume tombotaura nyaya tombogegedzera that's the kind of lifestyle that I want ineni munhu wekuti ndingonzwisisana naye saka ipapo panga pangokanganisika zvapo zvaakundiexplainira izvi if he had told me that yesterday panga pasina kana problem but still watch on also the content taura kukola inini andi muri kuona iwe murora wazviwanira payawina because ezvezvi kutaura chokwadika handimuona manesi anonetseka nekuwana varume machoices nekupika ende varume vacho variko ikoko vamwe vanotozvinzi vanhu chaivo chaivo kuti ugofunga kuti waona munhu anoti aiwa chengeta mari yako uchengetere vana uchengete vana inini ndichaRESE yangu yetiketi avanongoti ndipe tiketi ndiuye ikoko ndiri kuda kuuya ikoko ndipe tiketi opportunist saka uyu masimba uyu paungoenda wrong ndipe kuti ndonogara mugaraji majei wakuda unogara mugaraji majei zvimwe zvese izvi munhu ane musoro uyu munhu atorine musoro kupfuura ruzhinji vatiri kuona kuvanhu vari kuti uyu Yolanda nderiyewo here kana kuti ari kutojoka tinosangana kwakasiyana siyana vamwe vanondotora varume mujeri akuona kupichaichai vamwe vanondotora chero kusangana nawo pagasi station chokwadi kwawasangana naye wasongana nesome chokwadi wasangana naye amen saka masimba uyu iwewe masimba bvuma kudzorwa pajaini apa jaini chaiye izvozviwo iye hacho ndifunga kuti anotomboda kunzwa hoho yakadai ine zita rake saka iwewe bvuma kudzorwa uri kuita zvese zvakanaka zviri kufamba uri kuratidza kuti ndiri murume chaiye chainoda kuzviitira asi zvemugaraji majaini izvi hatiti kuti pane chinonoitikayoko but anything is possible vanhu vanoswera vadzokerana iwo plus ikola yenyuka pasina muri taura chokwadi yenyu ipapo because hatingazonyanyi asi muri right yenyu ipapo hatingazonyanyi kuparambisisa because ndaimboudziwawo hangu sasatete vaimbotonga nyaya ini ndinoziva hanzvadzi yangu ndichitoudzwa kuti hanzvadzi yangu nebhosvo ende bhosvo racho kana achinge anamira haaburuki hanimaona zvinhu zvandonyatsoziva izvozvo saka chiimajina yazo kana angofungawo handina ndiziti kuaustralia kune varume here kauti hakuna varume inangu handizozivi ipapo saka Yolanda is every right to be worried hanimaona kuti varume kune men shortage kwese worldwide kuaustralia kune men shortage okay saka iwozoti anende bhosvo nyangwe tikati jeni musande wakazodenoni varume vacho vari kukonesa kuwana ko jeni akafuma akati ai murume wangu uyu nekuti masimba is unstable nyangwe tikada kuti aiwa hatidi kulebel out benzi iya kulebel out benzi hatiti is unstable ndozoona aita strength ari kusvika ageza akudya mazona ari kudya mazona ari kudya kana ndikangochinja moyo kuti murume wangu ndakumuda bheki uyu Yolanda akarindawo ku-UK ndopane nyaya ipapa vharai madhoo kana mapedza nemaexis mukoma masimba vharai madhoo musiye maexis ikoko mumuvha forward ndosaka achinzi maexis right musachitira zvevarungu zviya zvekuti we live under the same roof because you are raising children muri kuzviwa here mukoma masimba mukoma masimba vaende piko izvo kuvadona orit mirai ndiva ed vadona ndasina kuzvora kuti vadona maramuirwa tete vanga aiwa vana havaramwe havo zvekumhanya mukoma masimba vana vane patience
Vane patience. Looking at a phone go or something, the guy to take him at a bit. Adzoka akimasimba. Mukoma masimba mamadona sei. Zvafamba sei timudoni. Matiza. Kola ya urazi yangu ichiriwo. Mashoko ako akanaka. Safungire. Ngati kubire pana Yolanda. So ajeni ngezvangu isirena izvo. Ngati kubire pana Yolanda. Right? Yolanda mukadzi wamuterere uyu ndiyo. Yolanda ndokudewa, anoze ndokudewa iwe. Takutokorora iwe. Ungaze kukorora iwe. Ukadzi Yolanda. Right? Iwe akanaka iwe. Akanaka, mwana akanaka ane mahips mwana akanaka singete. Ayo ndamuda, mwana ndamuda similo. Ina ndinyepera similo tsara chokwadi. Right. Saka Yolanda, talk to me, honey. Tell me something sweet. Untoro something sweet, baby wangu. There is something sweet. Untoro na baba. Aiwa kana honey. Andi chukutara na cheche panapa. Na iwa hani wauda kupedza nyaya dzisingaiti wani wenyarara tichitaura nyaya yatikutora panapa. Izvo zvenyu zvemasweet sweet nonsense munotaura kuseruko. Number one, Sicily made a mistake. Sicily. Daddy. I'm not going to put down no more day around. I'm going to put down on Puzwa. I think Mukoma Masimba is very clear. Kuna Yolanda kuti anotoda munhu wake akatoperera. It's very clear. That's cool. Tane whole week tichiona zveshuwa tine whole week tichiona and anetsika chero ari akapinda pafoni palive chako anoita kuuchira pafoni kudai muYolanda murora mkazi wangu ndakumurora yeye ndakumurora kurora handiti izvi vanhu vari kuti Yolanda apoya psychiatric unit yekupiko ende chitobva tati munhu wese tese titori psychiatric patients vazhinji vacho ndisi tisina kuvharirwa titori wese tiri muzviriti okay tichiri kufamba nekuti tese tine degree of mental psychosis tirimo muzviriti imo vatori dangerous ndisi tisiri pamapiritsi netichiri kufamba muzviriti vari safe ende vanoti vichengetedza kuti vasaita dangerous kwatiri vakavharirwa nevari pamapiritsi isisi tichiri kujaja tichijaja vanhu tichiti wewe murwere wepfungwa munhu wese murwere wepfungwa aite certain degree une degree rako rekugwara kwepfungwa dzako zvikanzi abva kupi akuita serious here namukoma Masimba unoona michato panapa vana vakazvagwa makangowacha plus ari serious ake ivo vanhu vanozviramba kuti anogona Yolanda anogona serious koma hatinamboita here umwe waya yakamboita serious paya wani zvavanhu vakatanga muchiti iskit mukatozoona handimaona mukatozoona dei vanga vasina kukanganisigwa papaya kuairport kwavanga votoendako ingadei izvozvira itinavo vari kuuk inema ingadei vari kuuk saka ari serious neYolanda namukoma Masimba vanhu vari serious pazvinhu zvavo zvavari kutoita handimaona asi isusu takukumbira alright call kana Jane taiti iskiti kubva kokutanga chipoti who is Jane kubva zvakuti kusvika takuzoona live kuti kunotori nemunhu anonzi Jane saka munhu iye anongokuudzira skiti yangu kune mukadzi anonzi Jane ari kutomuka achiita kubasa ari kuchengeta munhu saka tichangoswera pano tichiti Yolanda wabvepiko it's none of our business zvatatopiwa ndo zvatinongotarisa tichingoona ipapa kwauya Yolanda Yolanda nemurume wake ndo vanoziva relationship yavo yari kuitana iwewe chitoziva yako nemunhu wako muri mumba menyu sure amen thank you caller thank you very much maita basa call hanzi komanyoni ari kupi aripo wani paFacebook apa ndinomuona paFacebook aripo aripo saka magadzisana zvapera kamukoma Masimba hapasisina it was not a skit chera it was not a skit hauna kuona kuti pakazoita bata iyo pepa asi chera iwe musoni unombodisappear paFacebook here iwe hauna kuona kuti pakazoita ningirikiri here paya chera special hauna kuona kuti pakazoita nyaya mukoma Masimba votoenda kuuk vakanorambigwa kuuk Jane vakansela matiketi vatenga matiketi apa zvikakanselewako yapapa sina skiti hapana skiti paya
hapana skiti paya. Hapana skiti. Kana skiti hapana. Saka inini ndotoziva the way avanoita nemwe vanozvita semaskiti vachirevesa ivo vamukomasiba ende Yolanda uyu vari kutorevesa munhu vakawana soulmate yavo ende hazvina basa kuti rudo rwawanikwa kupi runogona kuwanikwa mubenzi rudo handichika runogona kuwanikwa level of intelligence namasimba imimi munoti Yolanda musocial worker akatora mukoma masimba akaenderawo ku-UK uko akagara ku-UK akanyatsa kuvagezisa akavashevha akadididi nelevel of intelligence dzina masimba uyu dzekuti akadarika vakawanda pani paFacebook munomunzwa kana achitaura paya munofunga kuti imimi vakanyatsa kuwana pavanenge vakagara zvakanaka vari stable vakunga vefocus vane munhu ari focused kudai munofunga kuti vanoendepi apa vanoendepi vanoda kure noupenyu handiti mazviona vanoda kure noupenyu ndizvozvo Sisimeli chiudze murora wenyu asaite wari Jane anongondichengeta kuti sevhe kamari kangu ngaasate wari chete ndokutonga nyaya aiwena ndikamudzidzisa asati wari ipapo iye ndiye anofanira kufunga zvanoda kufunga kuti zviri because ndanizozivi zvinozoitika kuzvatagona kuona ndogona kukurambira izveshuwa pano pozoitika zvimwe zvinhu aiwa hakuna zvinoitika hakuna zvinobhoitika musambofungire zvakwana ngataure zvatinoziva saka kona Yolanda iwo vari kuti vakuda kuenda kunogara kugaraji rekwaJane uko saka you comfortable nazvo Yeah, I can't lie to you. I'm not comfortable with it. I'm not comfortable with it. I think I told him. He knows it. He knows I'm not comfortable. But my temptations are not in that, and I would not want to put myself in that. Hakuna temptation Yolanda. Ini Yolanda. Tichara tesi kuma video kweduku. Right? Unondisiya nini? Ukamna murume akaita temptation. Sisimeli, I'm sorry. But I mireka. Ungochicheka every day. We did check everything. I can't be you're an adult. I can't be monitoring you like that. But just for the sake of just that peace of mind, can you not arrange to stay with someone, even a friend or something, just for the sake of need that peace? Huh? Why Jane has to be like the very first and last option for you? I'm sure there is so much. Well, then if you're being that's as family can as it, honey. I want you to chati kukupedzera inguva kana muchine zvekutaura zvenyu I can wait ndomboteerera but I mean, I make a decision to what he wants to do, but I can just say openly it's not something that I'm comfortable with. And andizoda kuti tizotanga kunetsana tisati tabonana because nienda kuti pazoitika zvakati munonzese vanhu vechikadzi dzimwe nguva kana vechirume vanhu munenge madanana panoita kajealous weka kwake kuti unonge wakuzongofungira despite kuti vanhu mambotanga zvinhu zvakanaka but aiye wakasviti usadaro usati muchi but that's what I can say. Tete mina unoliziya andinyepe Yolanda Jane zvakatopera Yolanda andizveri asi munhu akambondichengetawo tinotenda atikangobudeka tinokukwira ndege tumosubhuroka kuchekana uso hwake bata payadhi unoka mapepa mabhini for 2 months 3 months takamirira ndege dzivhurwe right zvine mablessings izvi zvine mablessings izvi zvinotipa mablessings mbamaidi izvi imba idi imba yemufaro esimba yegakava omanzwisa Yolanda ndovanhu vanofara isusu imba idi inofanira kuti tii vanhu vanofara imba yedu vanhu vatatu apa taita vatatu apa patiremei aiwa anyway tingarambe kutenderera zvedu panapa tinokuta vati masimba anyepe Jane hakuna zvinomboitika anokutaura chokwadi aiwa ngoma masimba munhu ari kunzwa moyo wake magatsi akachimudza kuti hazviiti zvimudeko saka inini handikwanisa kuti ndikubva uchirei kuti endai ikoko munogara kwapana zvinoitika because already Yolanda ndiye muridzi wejira ndiye ari kuti aiwa jira haringaindi kupi haringaindi uko jira timwe mungatsva matsvaki gwenyu angatsva kubhadharirai iye murika kuramba mari iyoyo kana kuchinzi mari yachota okubhadharirai pekuti aiwa imari yevana vake
imari yevana vako imari yemhuri yake asi mari yangu inotsvaga yangu but iye aninga kungoitira kuti musaenda kwanhingikiri kwajani hani uyu wenyu makutinanika futi kavhai gap makutinanika futi handisi kava gap komasinataura chokwadi anomaona because mukadziwo handiti mukadziwo kumax yakuso kungotambira uchinda hanzi mvura payakaerera napo inogona kusakangamwa antimaona aikangamwe yakamboerera mvura nepo plus muroora hanzvadzitoiziva chimuregera aende kokwandika usati wari ndozvinotaurwa aiwa handitauri zvamunoda kunzwa ngoma masimba indangoti nini kana mukadzi ari kuramba Yolanda kuti ina handisi comfortable nazvo then ari right zvakutaura haasi comfortable nazvo because ina handisi Yolanda asi Yolanda is not comfortable nokuti muinde kunogara naex wenyu samukoma masimba chitsvaga henyu kana kufriend kuti muinde kana kuida kusevha mari zvekukwajaini zvarambwa izvo aiwa tete ndimobvunzawo bvunzai henyu murori tete pamwe tingabatsirane but if you were put in the same situation as mine, what would you do? I wasn't gonna allow it. I wasn't gonna allow it. Nansingazvibvumiri kuti vaende kuex aiwa zviite. Aibudi. Okay. Mine upenyu mochika singa America. Amana kawa. Ndakugara unomugara kuparodi tsemba mari ndiri parodi. Potera macho simirika. Ugara motera. Ndichite motera machimomo. Tipazira mari pari. Ndaikwa rasta. Aiwa ndidi ndindombawa ndandigarumba kwandisimirika. Ko hari uri kutogara. Kugara kumba kovanhu but kwajeni uri kunogara asi munhu here? Kwabhubha kwagara wani. Iwo Yolanda iwo. Aiwa mamuchaguma tokanyema kudaro. Aiwa tikutara chokwadi mukoma masimba. Tikutara chokwadi. Aiwa chokwadi chidiwe. Anyway inini ndombomira hangu ndiri pohotera pacho asi pakutondibhowa kuti omana kani ndokunoona mudiwa wangu as soon as possible. Mahotera anodhura. Mobhadhira mari kumukoma masimba mobhadhira mari pahotera. Kune coronavirus sakachipa ma 150 per week kune coronavirus saka ndakawinda izvozvi kuza kuna vanhu. Alright. Saka kana makatosimba 150 muchitopiwa nechikafe. Tikapana pane self catering uzvibikira kwega uchida kubika asi nonodya kuma homeless uko kune masocial worker anotipa chikafu tokanozvibira ikoko china akandengera grocery randinaro panapa but hazvokubika sandabika ndichazobika zvangu ndine masa yangu pana ndokona kudadza pagere todenga grocery kangu. Alright. Asi era kuno ndingono toone munhu. Alright, anyway okay imusimila mukunotonga nyaya matadza kutonga nyaya. Indapedza kutonga nyaya. Tikabva tadarwa handiti vatotibatsirai vatotibatsirawo ndiri tete ukabva wadaro nawe masimba kunana teteda nakola vambofona izvo vane favor mbola aiwa but havasititerega vadaro engwani vamwe tete vedu vekola vambofonawo she's got the same view hani ndosaka ndakato asi ndini pamwe ndaakutadza kunyatsofungawo zvisiri right asi ndiri kutonzwa kunge vanhu vanenge vatone uri right anasimira wasi right ana tete vari kufona wasi right tete vafona vanoti tete veshira iwo uri right iwo ona iwo wakatopenga iwo wakapenga sisimila wakatorasikawo zvo iwawa kutete vangu vatadza papi tete meni nevatadza papi ndinambotadza indatara zvandandichizva ndofungawo chero dai ndandingave ndandingambobvumi kuti vaende kuex kana chienda kuex toenda tose totoenda tese zvezviva tonogara tese mugaraji kuti mugecheni apakasa mugaraji akatoti uya anori parume yekugara ndaikarumika wanga ndakapiwa ikoko karumi kaka tinokashandisa kuti tisevhe mari ndomari kadzimaroora anoda kuroorwa ndomari dzacho kaidzodzidzo takudzipanga mahotera ndiwa wasting mudi wangu ya wasting money. Mukoma masimba kana mazotanga maenda ku UK monoshanda ku UK andi muno driver yeremi monda ku UK yuko monoshanda muchinoshanda kuma Korea companies uko mounganza mari yenyu moenda kunoroora Yolanda iko zvine zvimari yamunayo garai muhotera moenda ku UK moita gore rekushanda andichika then mozoenda ku mozoenda ku Zimbabwe munoroora
mabhuku nora mabhuku ekuna mbuya kwa mabhuku tunora mabhuku menda kuma chana test nora pasho chatuna test toindi apana chakashaka saka ndogara poti okay azvakanaka saka iwa ndakugara potera pasho but wadziwa ndicho kwadziwa nemari ndobhadhara pa aiwa ina kuimba kubhadhara yenyu mari garai pahotera mukoma masimba garai pahotera and then kana maenda kuuk gore mozviudza kuti gore ndichishanda futi mune mapepa imi gore muchishanda kuti mukwanise kurengwanza mari yekuti muinde kunoroora South African passport. Yolanda British kawera. Acha to dispose British ka Yolanda. British ka Zimelu. Oh. Asimukuta mana British. Okay. British. Alright. Aiwa pakanaka. Nakabata British. Okay, aiwa pana kushata. Pakanaka. Yolanda waita zvako muroora iwe chire kati kusiye uzorore uatende kuvana. Thank you very much. Alright, Yolanda vakugara pahotera vana kwachaenda babai. Right. Ndimukoma masimbo nechimoko chavavo handitika naYolanda vavoda kuenda kwaJane kunogara kuningirikiri kugaraji kwaJane asi vanhu vazviramba akataiwa zvekuex akuiti saka zvarambwa nemadhayaris saka mumbogara pahotera ipapapa kana vazoenda kuuk vonosvita gore vachishanda mugoona musikana yeye mukadzi uyu Yolanda she's a very lovely woman mufunge she's a very nice woman zvokuti mukoma masimbo kana vasina shavi reurombeoka kana vasina shavi dhimoni shuwaka de havo vachitodi vachingoita zingizi gonyera pamwe chero izvo zvinoda kufadza vanhu namalavhu namalikes pafacebook izvi dei vaita zvinhu zvavo vachitamidzawo zvakanaka nokuti mukadzi uyu she's a very lovely woman and very beautiful woman munhu ari very machodi munhu ane tsika dzake tongomuonawo animaona haitombori skiti guys it's not a skit animazviona ndofunga kune vanonyatsa kutoona vatozviona kuti it's not a skit animaona so dei vatonyatsa kuti nevatanyatsa kukudinyatswa kudzikama animaona vagara pasi mukoma masimba vonyatsoita munhu kwayo because Yolanda is a queen zveshuwa zvino hani wacho amupaparapapara kuda kufadza vanhu namalavhu namalikes upaparapapara dei vavari kuuk tati Yolanda imbotora foni vambobva pamaraive apa iye hani uyu ambobva pamaraive apa animaona asi zvekuex hazviti Jane vakabva naye kure yes of course kana sekuvabetsera kwaanongoita kana chida kungovabetsera nekutenga groceries zvokuchinzi self catering vanongodi anongovabetsera kutenga catering Jane she's hana basa nezvakawanda I know Jane personally she's a free spirit she's a good girl anyway and hana basa nezvakawanda andichimaona so anongotengera grocery achivapa vari kuhotera ikokoko hapana kana chakamboshata handiti right so guys nyaya yedu tatinayo nhasi ndofunga mainzwisisa manyatsoinzwisisa handitika atafara kuti amai nababa vawana zvavo peace handitika so guys ndoda kutendai nekuuya kwenyu kwese vanga vachiti kwai kuona nhamba dzemawigi dziripo padenga apo kana usiri kwanisa kuiona nhamba uya kwandiri ini ndikupe nhamba yacho yewigi unouya kwandiri mawigi aya ndanzi Lorraine I got you it's you Lorraine Lorraine nokuuk here handisi kuziva kuti Lorraine upi but ndiYolanda ukaenda pafacebook munonomuona Yolanda wacho atoripo handina kuona kuti mazino akapfeka here because panga pari pafoni hapasi pavideo call mukaenda pafacebook munotonyazomuona Yolanda atoripo very beautiful lady antimaona very beautiful lady kune vanotenda malive angukoma masimba anotombojoina one animaona anotombojoina malive avo nefesi yake feyafiya akatomboya pano at some point anditi akamboya panapa Yolanda akatoti mhorosa panapa akamboya panapa animazviona so guys thank you very much tikaitisavharire vari kuuya kumaprayers kuma-midnight prayers handitika and UK nevakadzi vedu amuna zvandogara ndichikudzai kuti muchashaya varume nyaya yenyu yekuti toda varume vari klasi toda varume vakazodai toda varume muri kungovasiya right under your nose varume varipo right under your nose varipo tasemona kuti Yolanda akauya akazvibatira masimba wake imi muchingoti kwai tikutsvaka varume vakaita sana kudachamisa tikutsvaka varume vakaita sana hamene kuti sanani vanenge mutsvaga handimazviona Yolanda auya onogezesa munhu wake onoshevha munhu wake onobikira munhu wake onotenga hembe ochinja munhu wake patomira mushi patonaka handika vakuti tira mberi nelife yavo handimona sezvo kune shoteji yevarume vari kutoshota varume apa datimboti Friday kana tichita timbodzoka neshow yesoul searching pafriday apa timboona kuti haufa
soul searching pa Friday apa usiku timbodzoka ne soul searching timboona kuti pamwe kuda mungangonyenganawo pangangoita 2 or 3 vanogona ngonyengwa anti maona vakadi vakawanawo vanhu vavo vari kuda anti mazviona munhu unomuchinja oga andiona unomuchinja mofunga tiko zvino pane vachaitira tsvina parivate hazvichatoiti kuti vaitira tsvina parivate ngomasimba because vanotanga kufunga kuti chimoko chakatarisa andimaona esara musonzandepi yako andimazviona saka ina handizivi kuti mati Friday moda here kuti timboizama futi zvakare pa soul searching iyi toidzosa here kana kuti tokontinye yedu mberi nezvimwe kwai kune vakadzi vanetsa nekuita masmall house kwai vakadzi vanetsa nemasmall house topika nanchikumbigona nevamwe nhasi kwanzi vakadzi imbobatana nyaya yevakadzi vane masmall house tikati mukadzi anoita small house turudzi benteni here zvikanzi kwete benteni small house ari mukadzi oita imwe small house handimaona saka ina handizivi kuti tombofamba here nesoul searching pa Friday apa kana toita yemabenteni ameno toita ipi toita soul searching here maitenaka uri kutoseka hanzi soul searching yes hanzi hani nalia hanzi long distance marwadzo chera but unozama you try vamwe zvakavabudira ipo panapa zvakatoitawo alright saka soul searching inenge yapasa handika saka imi varume vari panapa mangwana nisapostika vosora muchiya WhatsApp kwangu varume mose tichiziva kuti tine varume vari kupinda mucontest vangani toziva kuti varume vari kupinda mucontest vangani totouya panapa tichiziva kuti tine varume vari kupinda mucontest kana kuti 20 varume vari kupinda mucontest vari kutsvaka vakadzi paFridaywo handiwa nokuti vakadzi hatingaverengi nhamba yakawandisa varume toziva kuti vakadzi pane varume vangani vari kupinda mucontest saka varume kana varipo handitika motouya kuWhatsApp kweduku titoziva kuti taita mixed match tigozoita vaMC tichiblesa muchato wenyu zvinhu zvedu zvichifamba handitika hani muri kuzvinzwa sitati kwamuri kokoko musakanganwe so guys morarabo handitika take care of yourselves. I love you guys. One love. Thank you, the love family. We are the love family. Chingoti, God bless you. Mwarakuite zvakanaka. Musakanga nokutenga mawigi. Zvakare nemafuta ungachita mafuta avepo. Also the mafuta, vanda mafuta aya anobvisa masports and avepo. Anditika hanzi na Kevin. Kevi uri kuda kuona dress rangu Kevi iwewe. Kevi wapendo nei? Why do you want to see my dress, Kevi? It's just a full dress or iguva out. It's not a dress. It's cheap blouse na skirt Kevi. Kevi wakumana Kevi wakuda kuona ningirikiri. Kevi uda uone. Okay, ndikandisumuke uone. Ingwari skirt na top. Ingwari skirt na top Kevi. Ingwari skirt na top. And it's ingwari skirt na top. Right. So guys, so batsanantika marabo Primrose Dube. I love you, Mighty Nai. I love you very much. Ruthie, love you so much. Diana Messi, love you. Kudzi, good night and love you. Miss V, bye. Love you. Patience, love you. Katie, love you. And she has a crop top. Cynthia School, Wepamoyo, love you. Lois, love you. Langa, good night. Swena Hani, Yokai Makubaro, good night. Love you. Mame Boys, good night. Love you. Aliyah, good night. Love you. Katie, love you. Vimbai, love you. Gamu makawandisa guys. And chakupedzi mese. And night. See you. Bye-bye.